inyaya inoshamisa yatinofanira kuti tidzidze kubva kwairi. Ndokumbira kuti muverengi wedu ativhurire bhuku yaMateo chapter 13. Book yaMateo chapter 13. Hatisi kuda kuti titore nguva tichidzidza pamusoro pezvakanga zvaitika kuti Jesu azotaura mazwi akataura, but Jesu wakataura parable. Akataura parable. Akati mukushi akabuda kunokusha mbeu yake, ndokubva akusha, imwe ikawira munzira ikadyiwa neshiri, imwe ikawira mukangarabo mumatombo haina kugona kubereka, ndokubva imwe yawira muminzwa, ndokubva yada kumera ichibva yavhungwa, ndokubva yafa. Asi imwe yakawira paivhu rakaorera, ndokubva yabereka 100, imwe ndokubva yabereka 60, imwe ndokubva yabereka 30. 160, 30, 190. Haana kuti 190 matanere matrakisere akazara mbeu yakohwewa. 160, 30 migurire haana kudaro. Ndokubva ati ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Achingopedza kudaro Jesu kunobva kwasimuka mubvunzo, nekuti parable yataurwa haana kuidudzira. Akabva atoti ndapedza kuparidza, vakazosara vachibvunza vadzidzi vake. Saka da kuti titange kuiverengera panobvunzwa nevadzidzi pamusoro peparable. Zvino vadzidzi vakauya vakati kwaari, uri kuverenga verse 10. Verse 10, yes. Munotaurireiko kwavari nemifananidzo? Zvikanzi, why speakest thou unto them in parables? Saka Ishe pakandizarura nyaya ndoda kukudzidzisa nhasi, ndakanga ndichinetseka nekuti daidzoserwa pakuti munotaurirei kwavari, munotaurirei kwavari, munotaurirei kwavari. Ndobva zvandinetsa. Vakanga vachibvunza mubvunzo uyu vadzidzi vake, vakanga varipo musi wakataurwa parable. Jesu haana kugoti parable ndevava asi yenyu. Chechi yanga iri imwe chete, magariro amakaita ndovanga akaita chechi. 12 vari mukati memhomho kudai, ndo vakati vamwe vese vaenda. Vakauya vakati, munotaurirei kune ava vaenda nemifananidzo? Mubvunzo ndewekuti vakanga vaudzwa nani parable yanga yevaenda anga isiri yavo. Chechi rimwe chete so varidzo yataurwa kuchechi 1. Kune vanosara vachiti parable haisi yedu ndeyevaenda. Chititaurirai kuti mataurirei kwavari nemifananidzo. Zvichireva kuti Jesu ndiye akaisa mazwi aya mukati mavo. Havana kutozivawo naivo kuti mubvunzo wavo ndewei, asi kuti Jesu ndiye akaisa mubvunzo mavari kuti agozopindura minduro ichava ndonhaka inyaya yevhangeri yandinayo. Nekuti Jesu achitaura parable, vanhu vakasangana. Gurumandira raIsraeri raparidzirwa murayiro iye asati auya. Nevakauya akati, uyai kuno ndikuitei varedzi vavanhu. 2 groups of people. Haana kuti ana Peter ivonosarai kuseruku, inu vaJudha chiuyai kuno. Parable yotaurirwa vaJudha, ana Peter voona kana CD neparable vozoti vachiteerera kuti ko makaparidzira vaJudha parable kaini. Vakanga varipo vadzidzi. They were there, they were part of the congregation. Mweya Mutsvene achiita izvozvo achida kuti mugozoziva parable waitaurirwa vaJesu. Mukavanzwa
vakapinda muparabho, so vanoda kunosvika kurudziro vobva vazonzwisisa kuti Jesu aitaura nezvake. Saka mukaonzwa vachitaurirwa parabho, so kune vanototi haisi yedu parabho. Isu hatisi kuda parabho, tiri kuda dudziro yeparabho. Saka ana Peter vaiti mukaona parabho yataurwa vanhu vakainzwa vakaenda vasina kuona dudziro, havasi vake ivavo. Munotaurirei kwavari nemufananidzo? Hei, hausombozvidzwa iwe? Hauna kuzvidzwa? Hauna. Zvakafanana nekuti tataura zvatataura, vakiri vafollow vaparidzireiko kuna Miriam Jani muchidai? Kweni sei musiri kufunga kuti mharidzo ndeyenyu? Muri kufoshorera mharidzo kuvaJudha sei? Ansa yacho manje iri pavhesi 11. Munotaurirei kwavari nemifananidzo? Yes. Akapindura akati kwavari, nokuti imi makapiwa kuziva zvakavanzika zvoushe hwokudenga, asi ava havana kupiwa. Gombera Jesu maoko. Akapindura akati kwavari, nokuti imi makapiwa kuziva zvakavanzika zvoushe hwokudenga, asi ava havana kupiwa. Ndodanakirwa. Ukaona ndalezo ndodanakirwa. Right. Ingoti kwavari obva wati zvakare imi. Saka vadzidzi ndo vakati munotaurirei kwavari. Jesu ndokubva ati chinosaka nditaure mufananidzo kwavari ndechekuti imimi makapiwa kuziva zvakavanzika zvekudenga, asi ivo havana. Chinosaka vamwe vanyimwe vhangeri ndechekuti makaripiwa. Amen. Vazvidzwe. Chinosaka nditaure nemufananidzo kwavari ndechekuti imimi makapiwa kuziva, ivo havana. Saka zvandakaita ndakapa vanhu kuziva vhangeri yezvakavanzika, ndobva ndavasanangura uya anopiwa, uya anopiwa, uya anopiwa. Wese asiri mulist revakanzi uya anopiwa anotaurirwa neparabho. Amen. Parabho zvayakaipira manje idonga watonga musha wamajuru. Unoita zvaunenge, kana usina kupuhwa kuziva zvakavanzika unoita zvaunoda nayo. Ndofunga mazvinzwira mavadikani Jesu ati musadyare parukangarabwe. Ini gore rino ndoda kunhonga matombo ese mumunda mangu. Mumwe agoti ini danzi mbeu yakawira paivhu rakaorera ndo yakabereka. Baba Jesu anga ine anointing yefarming nhasi. Kotogadzirwa stika rakanzi 190-fold increase the year of 190-fold. Chawada. Inini asikana mumunda mangu mune minzwa. Ndokusa Jesu atawa kugara muziva munda wangu. Anyatsoti mbeu yakawira muminzwa. Zvakaitika chaizvo gore rakapera. Mbeu yangu yakavhungwa neminzwa iri mumunda mangu. Usaseke. Ndikutorevesa. Usaseke. Chirikusaka ndati usaseke. Itsekwende. Yes. Inyatwa. Injodzi. Ingozi. Nekuti zvese zvavakataura muparabho panyama ukazviita zvinoshanda. Amen. Chokwadi ukadyara mbeu mumatombo haibereki. Yes. Ikaenda murodhi inodyiwa neshiri. Ikaenda muminzwa inofungwa. Ukatsvaga mutsvakwani ukaisa zvakaorera inobereka. Ukateedzera parabho panyama unokohwa zvisikaite. Amen. Kunyange zvake asiri kutaura zvekurima. Chokwadi.
ndiudzei kuti muchatsiura vanhu sei kuti maparidzire enyu haasiriwo. Ivo vaine testimony yekuti takatsvaga ivhu rakaorera tikaona 100 volt. Maridzo iri kubva mubhaibheri rekuti chero ani zvake aliwana akariverenga anotobudawo neanoti revelation yangu, chizaruko changu, dudziro yangu, maridzo yangu, kugozoita chizaruko chevasina kupirwa kuziva zvakavanzika zvekudenga. Chekunodzura minzwa mumunda nekugobora, motsvaga mutsakwani namanyowa, modyara, mokowa, mouya kuchechi mopa testimony. Amen. Peter oti munotaurirei muchidaro. Chakasakana Peter vabvunze kuti munotaurirei muchidaro. Vakanga vaona kuti parable iyi inoteedzera kapanyama. Vanhu vakaona anza. Kunyange zvazvo zvavanenge vaona anza pazvinhu, zvisiri izvo zviri kurehwa. Akati mbeu yakawira mumatombo ikabereka, vanhu vaizoti vakanodyara mumatombo ikasabereka, vaidzoka vachiti zvaramba, titaure kuti wairevei. Zvino akati ikaenda mumatombo haibereki. Yes. Peter akati kurovigowoni vangeni vanhu zvavachanohodha masaga endo hake king 503 vachiteedzera maridzo zvikanzi aiwabva. Imimi makapiwa kuziva ndokusaka maona kuti iparable. Ava havana kuzviona hapana. Pavanhu vese vakanga vaenda hapana akanga azviona kuti iparable. Vakatoti amen, go deeper. Peter ndiye akati iyi parable iyi Jesu kubva kudenga kutaura zvemagwere. Jesu kuburuka kubva kudenga otaura zvembeu yefodya. Never. Ati tinomubvunza iparable kaizvo kati ivi munoziva muchadzidziswa kuti inorevei. Ava regai vanotenga mbeu varivei. Mukusevekeni chamukuseka chii? Haidirazi kuyazora ndikusekei. Nekuti dai mava muchinzwisisa gravity yenyaya iyi kai, mungadai muri kuona kuti ndo zvasaka tive nereligious pluralism panyika pano. Munhu wese akatanga chechi ane manzwiro akaita, akatoti ndizvo zviri kurehwa akaenda. Ukandoona vasara uchibvunza kuti zvinorevei, uri mumwe wevashoma vakasanangurwa. Vazhinji vanoti zvarehwa ndizvozvo. Give and it shall be given unto you. Isari mari offering basket. Ana Peter ndo anoti press it down. Aiwa Jesu azviita aigoita mari titsanangurire kuti wairevei. Ingozi yatiinayo vadikana. Vanhu havana kunge vanga vaenda kubhawa vakabva kuchechi kwakanga kuina Jesu anga ariko. Jesu anga ariko kuchechi ndiye akarasisa vanhu nevhangeri. Asi Satani akauya akati mbeu ndi Jesu akunwani. Jesu ndiye akasiya poronga vhangeri akati ava vacharipiwa vacharinyimwa, imi mauya zvenyu mauya kudaro mucharinzwisisa zvisizvo. Wauya kuchechi wodzokera kumba uine vhangeri isiriyo. Asanga achiparidza ari Jesu. Amen. Handiti tinomboti kunoparidzwa nevavaparidzi veheresi. Muparidzi weheresi ero ndi Jesu kawo. Saka uri kuvaota isengesenyaya nekuti ichakubvunzawo iwe uri munhu kuti nhasi uchaenda ndiripi.
hausi muboka here revari kunzi munotaurirei kwavari nemufananidzo kana kuti uri muboka revakanzi nekuti imi makapiwa uri muboka rebvunzai pasaidi pako uri muboka kwavari here nekwavari boka kana kuti the imimi boka same message different understanding same church vamwe vanonzi kwavari vamwe vanonzi imimi tangidzai imimirai ipapo tangidzai verse 10 Zvino vadzidzi vakauya vakati kwaari, munotaurireiko kwavari nemifananidzo? Akapindura akati kwavari, nokuti imi makapiwa kuziva zvakavanzika zvoushe hwokudenga, asi ava havana kupiwa. Now, Mwari ngatibatsire masikatani. Amen. Jesu abvunzwa ko maparidzire heresi. Nekuti maparidziro enyu vanhu havana kunzwisisa zvamanga muchireva. Vanhu havana kunzwisisa nekuti vakaoma musoro. Imi ndimavhara vhangeri. Maifushira mukatora piki mukaisa mukatikati mevhu mukaifushira. Honai vanhu vaenda kunotenga mbeu. Munodarirei? Zvikanzi right apana ndandisina kukutaurirai marongerwo azvakaita. Izvi zvinoita kupiwa. Imi makapiwa, ivo havana kupiwa. Zvichireva kuti kunzwisisa hakutsvagwe. Kunzwisisa kunopiwa. Mukavaona vatanga zvavanenge vatanga nematima ave egore, musavableme vanhu vaya havana kupiwa. Saka ini kana vasina kupiwa munoda kuti vawanisei. Pane here munhu anganzi naMwari handidi kukupa akapedzesera apiwa naMwari asingadi. Nai handidi Mwari Jesu akati imi makapiwa. Saka Jesu anotoita zvekupa so kunzwisisa zvakavanzika zvokudenga. Kana kuti anokunyima kudai so. Bhaibheri wotenga iwe wakanyima kupiwa kunzwisisa. Church wotanga zotoita vauta wechechi. Iwe wakanyimwa. Idenda ndiripita, denda ndiripoda ndisipo zvapo. Daigona kuzobvunza kuti kusaka munodii kuti kana maakuparidza motanga mati vasina kupiwa dzokerai kupa. Pozviti mukaramba muripo ndikaparidza hamuna chamunozwisisa. Kana paina ndori nedoro rake rasiya kupa itonorowa. Zvandinoda kuparidza panapa ivinuka zvidzwa aumbozvidzwa. Ngakungoshara hako wakapiwa. Ini ndo mubvudzi wateizobvudzewo. Madii kuchivadhispisa zvavo vakaenda kumuchongoyo. Ko ini muchecha mpidese tidiwe. Kune vakapiwa isi tikutonochagosi kana usina kubvunzwisaka uri kuenda kudzvara moto zvimachena ndini. Saka chirege tikorasikira tubozi tagara kana chini tikauya. Chizwa vange kushata kwayakaita. Achinatsoziva kuti hauna kupiwa. Anokusiyiwa shuri. Anokusiyiwa chita sei? Kana offering, tore offering basket. Kana offering basket rakudzigariswe mari. Vakanyimwa vanzi ini ndingai mari dzei. Even mukadziudza hapana zvazvinobatsira mungorozva hamuna kupiwa. Unotonzi isa. Usina kupiwa kunzwisisa. Mari unotorerwa. Amen. Ugotonobhabhatidzwa. Ugotopuwa baptism certificate. Ugotopfekedzwa kai. Aisiri unyangu kuda kuintroduce nyandida yakazika mberi. Asi ndakare wadziwa ndikati
Saka takapiwa kaisusu. Amen. Kunzwisisa. Amen. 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 Vangani vakapfuura parodi paya pana festi paya. Vakadzudza musoro pakati hakuna vhangeri yakadaida kuenda. Vangani. Vakanewo vakati handei munonzwa vhangeri yaKristu, vakapinda muno. Service ikapera ukavati maridzwa sei, vakati handidzoke. Vangani. Amen. Munotaurirei kwavari nekuti imi makapiwa. The greatest gift that Jesus has given us is the understanding of the gospel of God. The understanding of the revelation of Jesus Christ. Understanding hiyo ndio chipo chikuru chatakapiwa. Unovarengera munhu kuti zvakanzi musaedza munhu ari panyika baba venyu, nekuti mumwe chete ndiye baba venyu, iye ari kudenga. Munhu agoti hakuna zvakadaro kuti ndi baba vangu chete, ukoti naiwe kuita zvakagotika. Iwewe mani rikaverekwa goroso unoti zvakabachera wakapiwa wewe. Amen. Wampera Jesu maoko. Now, zvimwe zvese zvinoitwa panyika vanhu vakafanana. Tinogona kugerwa hekati yakafanana, tigozora mafuta akafanana, tigogara mulokesheni rwakafanana, tigodhiraivha mota yakafanana. Ichochi ndo chinotisiyanisa. Amen. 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 Takasiyana zvisingaite. Usanyepera. Takaita sei? Manager wako anogona kunga akadzidza kukudarika, achitambira mari yakakudarika, aine property yakawanda uye yakanaka kukudarika. But iwewe manje nekuti wakapiwa kunzwisisa manje, unofanira kuisa ruoko muhomwe so oti ndiri musananguro wamwari kai. Hallelujah. Ingoti ndiri musananguro wamwari, ndakapiwa kunzwisisa. Unofanira kuzvibata manje. Amen. Wose chakupiwa chinogona kutorwa kana ukasanzwisisana neakakupa. Amen. Wotodzikama shamwari, wonamata uchitya Mwari nekudedera, worega kuzvikudza. Kana ukabvunzwa kuti zvakafamba sei, usati ndakapira gomo ndikadzanya, taura kuti ndakapiwa nenyasha dzaMwari. Saka Pauro anoti nezvekutenda kuti zvigove zvenyasha, nekuti kuna anenge abata basa mubayira unzi ndewe nyasha asi ndewe mungava. Asi kuna anenge asina kubata anotenda kuna uyo unogona kururamisa vatadzi, kutenda kwake kunonzi ndiko kururama. Yadzikikere nyaya. Adinayo tiri ipapo topane mwerenzedze wacho tonopura vanje vanje. Nokuti ani nani unazo uchapiwa avele zvakawanda. Zvakafana. Imi makapiwa, anditi atanga ati makapiwa kunzwisisa. Yes. Tariseka ndikunodikana. Kunora zvenyasi pane ndichitarisa futi. Amen. Ishe kana achizouya ndikanga ndawaniswawo mukana wekupinda kutsangana naye fair. Mubvunzo wandichataka chii chandichataka kutaura ndichati Ishe makaoma. Kana iri nyaya yekuviga vhangeri inovigwa pamberi pako. Amen. Mwari avige mupiro kana mumeteresi, anoviga pamberi pako akotokubhejera naweimwana. Amen. Right. Zvikanzi ini ndafana ndinotaurira kwavari nemufananidzo nekuti imi makapiwa kunzwisisa zvakavanzika zvekudenga. It's fine. Asati apedza. Zvikanzi nekuti ani anazvo achapiwa zvimwe. Verenga verse 12.
nokuti ani nani unazo. Zvii zviri kutaurwa? Aiwa kana titarise zvii zviri kunzi anazo. Anditi zvanzi nekuti ini makapiwa kunzwisisa. Zvikanzi ani anazvo zvekunzwisisa achawedzerwa ave nezvizhinji. Erega nokuti ani nani unazo uchapiwa ave nezvakawanda. Pamusoro pezvauinazvo zviya zvekunzwisisa zvezvo unongochiti ukavhura so uwedzerwa so, ukavhura bhaibheri so uwedzerwa so, ukavhura vhesi so uwedzerwa so. Vanhu vakuti ita zvizaruko zvake murume uyo azvipere mutemo. Kana uinazvo unoramba uchiwedzerwa. Aiwa vari kumasvirebho webhaibheri. Kana uinazvo ngatiti kwese kwatabva kuparabho nekumubvunzo wekuti munotaurei kwavari hamuna kuenda mangomvura bhaibheri mamavhuraiva. Panomurwa sadza riko wazvoonawo sei iveringe ipere vesi 12 takidzani. Nokuti ani nani unazo uchapiwa ave nezvakawanda, asi ani nani usina uchatorerwa nezvaainazvo. Right, yobva yaverengwa kuUEFI. Inonga yatangirwa ipapapa. Kufunga kwenyu panobuda chini. Saka zvandinoita ndauti baba varimo vaparidze heresi. Nevhesi 12. What is it? Baba Marim, I am warning you. Itaise kunge imimi muri kuboka rere vakanzi. Munotaurei kwavari group riya. Mune chechi mongoverekesa nekuti ani nazvo achapiwa ave nezvizhinji, asi anenge asina achatorerwa nezvishoma zvaainazvo. 1 minute paridza heresi. Amen, amen, amen. Pano tiri kutaura zvemari chaiyo. Matonzwa zvataura bhaibheri rati ani nani anazvo anowedzerwa. Saka panapa ukaburitsa hako dhora pane nyaya kuwedzerwa. Murume uyu anofanira kuchenjererwa. Magonero anoita kuparidza heresi. Akatanga chechi murume uyu. Vazii baba? Pastor Baloyi, maona here kuti tichiri pavhesi yedu yekunzi munotaurei kwavari. Iyi futi imwe yacho yekuti ikatorwa nevanonzi dekwavari group. Aiwa kana panoita vari panotorwa mari. Asi dekwamuri group deimimi orinezviziva kuti aiwa zvanzi imi makapuwa kunzwisisa. Saka ani nani anazvo zvekunzwisisa achawedzerwa agove nezvizhinji. Saka amai mwana kana baba mwana mukoma kana sisi mune choice baba. Muda kupinda mugrupu here richaverengerwa vhesi 12 zvonzisa mari ugove neizhinji.
kana kuti uchati ayo ndiudze kuti Jesu aireveki. Jesu aitaura zvekuti anenge akapuwa kunzwisisa achawedzerwa kunzwisisa ave nekunzwisisa kuzhinji. Asi anenge aine zvishoma asina, but whosoever hath not, from him shall be taken away even that he had. Ndopayapainzi Jesu anodhakwa kusenseni. Amen. Kana usina manje zvauchaita uchatorerwa zvauinazvo. Aiwa msadaro. Kana usina uchatorerwa zvauinazvo. Usina kudaro unotorerwa. Saka kana makapiwa kunzwisisa mukauya so munoona kuti zuva rimwe nerimwe muri kuwedzerwa kunzwisisa pamusoro pekunzwisisa, chizaruko pamusoro pechizaruko, kudzidza pamusoro pekudzidza, nekuti munazvo kudhara mutemo unoti muchawedzerwa muchaita sezvenyu. Ava vasina kunzwisisa vane vachitotorerwa. Kusanzwisisa kwavainako ikoko kune kuchiwedzerwa. Kusanzwisisa saka anonema anenge achiita wesi. Amen. Gore parinotanga anenge achirasika mbichana, parinopera anenge awedzerwa kurasika. Yes. Nekuti haana ari kutorerwa nezvaasina izvozvo. Ari kutorerwa. Unombotanga uchiti isusu tinongoipa mafuta chete, zvimwe zvakawanda wanda izvi hatipe. Ozoti ayo ezvinhu takupa matauro, Mwari ati tipe matauro futi. Ozoti takupa 50,000 neuchi. Kuinge uri kuramba uchikotorerwa iwe. Vake tikabva nguva yedu inopera puremeri nani verse 13. Naizvozvo ndinotaura kwavari nemifananidzo, nokuti vanoona asi havaoni. Mazvinzwa? Vanoita sei? Kuona kuti pakanzi mukusha akakusha vanozviona, asi kuti vazonzwisisa kuti mukushi ndiani mbeu chii munda chii zero. Saka mazwire kuti kuona vachaona manje. Tinogona kuareplace tonatso asimplify. Tobva tati kukota vachakota. Yes. Magwaro. Asi vasingazowani Kristu mumagwaro. Amen. Avanenge vakota. Chokwadi. Zvikunzwika? Yes. Vanonzwa asi havanzwi kana kunzwisisa. Now, vana ava mukasangana navo musanyanya kuvagumbukira. Remember zvakanzi havana kupiwa. Havana kuti vakapiwa vakatambisa. Havana kutongobvira vakapiwa. Vakatosikwa vakadaro. Handiti pazadzorei makaparidza ostrich nepeacock. Zvikanzi ostrich inotsika inoisa mazaya ayo mubvuso, haizivi kuti vamwe vanona vakatsika. Zvikanzi nekuti Mwari akainyima kunzwisisa. Haina brain. Yes. Kushaya brain koostrich kwakataurwa naMwari. Ndobva Mwari ataura kuti ndini ndakashayisa ostrich brain. Zvino tukasangana neostrich isina brain haungaituki kuti rinongoti kusvikungorebenuka harina brain. Kuri kunditukirei? Ini handina kupuwa brain ndikatsenga kana ndikarasika. Ini ndakatonyimwa. Saka makada kupuwa vhangeri. Haisi muswe yake. Akanyimwa. Amen. Kuti iwe kana wanzwisisa utete Mwari. Kuti saka indakapiwa avakanyimwa. Ndakanga ndagona chii? Hapana. Inyasha dzaMwari. Yes. Kuprofita kwaIsaya kwakaitika muprofita Isaya manje akanga aine kuprofita kwaakanga aita kare. Saka Jesu ari kuti kwaifanira kuti kuzadziswe. Tangidzai 14. Kuprofita kwaIsaya kwakaitika kwavari kunoti
nokunzwa muchanzo eh musingatongonzwisisi, eh nokuona muchaona eh musingatongowonesesi, nokuti mwoyo yavanhu ava yava mikukutu. muri kuona here kuti Isaya akanga atozvinyora zvikanzi muchanzwa asamunzwisise, muchaona asamuonesesi, ndobva ati kunodaro kuprofita kwangu. Changa chasara kuzadziswa kwemazwi aIsaya, zvekuti tikashaya vanhu vasinganzwisise taane crisis yeBhaibheri rine imwe vhesi isiri kuzadzisika. Imi muri kuti vanhu vese vachapinda denga here? Imi muri kuti machechi ese ari kuparidza chokwadi here? Imi munoti vashumiri vese vakadanwa nekutumwa here? Kana mati hongu pamibvunzo mitatu iyi, saka Isaya aizadziswe kai. NdaIsaya ari kuti muchatotarisa magwaro so mugotoona pakanzi komunhu chiise zvamunomufunga, mwanakomana womunhu chiise zvamunomushanyira, makamuita mudiki zvishoma kuvatumwa, pakuzonzwisise majava kuti ndiani airewa, ndopakanzi naIsaya ndopamuchanyimwa. Zvamuchaita muchashaura, how excellent is your name. What is man that you are mindful of him? How excellent. Did Dubekao? Anenge achiimba, achiridza piano, achichema, achitaura ndimiso, achifunga kuti pakanzi munhu chiise zvamunomurangarira. Iye Benjamin ndiye munhu wacho akarangarirwa, apinda muguru rekwavari. Amen. Kwakanga kwatoprofitwa zvikanzi panyika kune vachanzwa vasinganzwisise, Yes. nevachaona vasingaonesesi. Saka changa chasara kuti zviite sei? Zvizadziswe. Chose ndokubva ati raiti tauya zvakuzadziswa, mkushanga kushambeuya, vanhu vakati akunotenga pero zvikanzi zvazadziswa. Zvichireva kuti vhangeri yemwanakomana inenge ichida kupuruvha kuti panyika pano pane vanhu vakanyimwa kunzwisisa shoko raMwari kuti vagoshayiwa upenyu husingaperi. Vanhu ivavo muchavaona nekutsvaga zvimwe zvinhu zvisiri mwanakomana kubva mumagwaro. Ivavo ndo vakaita sei? Ndo vakanyimwa. Isaya manje achiprofita ka Jesu ari kuita seari kupa credit kuna Isaya. Zvikanzi Isaya anotipupurira, ndiye akazvitanga. Ukanovereka Peter unonzwa kuchinza havana kutaura nekuda kwavanhu, asi vakaprofita nemweya waKristu wakanga uri mavari. Zvichireva kuti Kristu ndiye akanga apa Isaya mazwi aya. Isaya fanonyora kune vachanzwa vasinganzwisise. Ini kana ndaya ndichadzadzisa mazwi iwa. Ora handipa 16. Asi meso enyu akaropafadza. Zvikanzi apfana hayi wodzokere pa15. Amuna kupedza. Nokuti mwoyo yavanhu ava yava mikukutu. Nzeve dzavo dzakadzivirira. Nameso avo vakatsinzinya. Kuti zvimwe varege kuona nameso. Nokunzwa nenzeve. Varege kuona nemeso. Nokunzwa nenzeve. Their eyes have closed. They have closed their eyes, lest at any time they should see with their eyes. Maziso ari kurehwa asi aya is spiritual understanding. Zvikanzi vakavhara kuti at any time. It's what? At any time. Hapana kana musohwani waanonzi ajuma chizaruko. At any time. Kubva guta achitanga at any time. Amen. Zvekuti anoparidza nhema mukati rimwe zuva akaparidza chokwadi. Uri kupesana nemazwi ashe. Yes. Esha akati gurupu iri kai ariwane vhangeri yechokwadi at any time. Kubva FM ichitangwa kusvika masikatani at any time. Mañana namaita alipapele msekerera pile mañana namaita ukuzwai ile mori
kupaya pakati ndi Jesu chete ndiye mudiwa wangu wemoyo wangu ndofamba naye anenge akaimba zvikorekwa Amen. Vangeli is absolute. Yes. It's either you are absolutely belonging to God, you are part of the people that God chose to reveal the gospel of His Son unto you, or you are absolutely part of the vessels of wrath. God deprived you of understanding. You shall not see the gospel of Christ at any time. Really absolute. Izvezvi makagara muno chifungai kuti kana uine mukadzi ari mugrupu at any time uchaita sei? Wamouya nedhiski, wamouya naye kune retreat akati benda, wamotiteerera vhangeri iri paredhiyo, wamomutenda paFacebook at any time. Unogara nemunhu akanzi at any time haasi kuzofa akaona vhangeri iyi at any time. Amen. Uchitarisirwa kugara naye semukadzi wako kana semurume wako kusvikira vaparadzanidzwa nerufu. Iwe woenda kudzwa moto, iwe woenda kudenga, iwe woramba uri muvhangeri yechokwadi, iwe woramba asingaoni kudaro, asi muchiitirana vanhu. Muchitoenda kushopping mese. Yes. Na at any time wako. Kana kuita lana at any time. Vese zvavo pakosha yakana hwana akapuwa kunzwisisa. Uchitarisirwa kuvabhadharira school fees nekunotsvagira majuzi kana maamuchando vari vana at any time. 4 at any time children. Vhangeri yavo ino yakanaka zvayo kungoti vanotaura mazita evamwe vashumiri, saka vakanyarara vanotendeuka here. Ndichatendeuka kana nguva yakwana. Iwe tanga tati zvimwe kune condition. Unoreva here kuti Apostle Chiwenga vakasataura kuti guta akarasi unotendeuka iwo? Unofunga here kuti kuna vanhu vakadaro? Jesu kana akaparidza vanhu vakasamutenda vakati ane dhimoni raBheerzebhabhi, Chiwenga kufunga kwako chamuti kuti because Jesu ndimwari, Mwari akanzi nevanhu une dhimoni. Yes. Nana eternity. Atingaverenga mavhesi acho akawanda, asi dzimwe nguva ungati hakuna vhesi Jesu akadza nedhimoni nani. 8:36 dzaJohani tione kuti Jesu akadza ane dhimoni here. Saka ana any time zvavanoita vanoramba vhangeri zviri absolute, asi iwe urongochishikaira, urongochikoti rega tirapitochishikaira. Naizvozvo kana mwanakomana womunhu achikusunungurai muchava wakasununguka kwazvo. Yes. Ndinoziva kuti muri rudzi rwaAbhurahama. Yes. Asi munotsvaka kundiuraya. Yes. Nokuti shoko rangu hariendiki mukati menyu. Yes. Asi ndinoreva izvo ndakaona kuna baba vangu. Yes. Imi munoitawo zvamakanzwa kuna baba venyu. Yes. Vakapindura vakati kwaari, baba vedu ndiAbhurahama. Yes. Jesu akati kwavari, dai maiva vana vaAbhurahama. Yes. Maiita mabasa aAbhurahama. Yes. Asi zvino munotsvaka kundiuraya. Yes. Ini munhu wakakuudzai zvokwadi. Yes. Yandakanzwa kuna Mwari. Yes. Abrahama haana kuita izvozvo. Yes. Imi munoita mabasa ababa venyu. Yes. Vakati kwaari, hatina kuberekwa noupombwe, tina baba vamwe iye Mwari. Yes.
Jesu akati kwavari, dai Mwari aiva baba venyu, maindida ini, nokuti ndakabuda ndikabva kuna Mwari. Yes. Nokuti handina kuzviuyira ini ndimene. Yes. Asi ndiye wakandituma. Yes. Hamunzwisisi seiko kutaura kwangu, nokuti hamugone kunzwa shoko rangu. Yes. Imi muri baba venyu diabhorosi, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayiri kubva kutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema unozvireva zvake, nokuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Asi ini zvandinoreva zvokwadi hamunditendi. Yes. Ndianiko kwamuri unganditendesa kuti ndine zvivi? Yes. Kana ndichireva zvokwadi munoregereiko kunditenda? Kana ndichiparidza chokwadi sei musingatende imimi? Kwanzwa mubvunzo wake. Yes. Kana ndichiparidza chokwadi sei musingatendeuki? Yes. Uri waMwari unonzwa mashoko aMwari. Imi hamunzwi. Hamunzwi mashoko aMwari. Hamutende shoko iri nechikonzero ichi. Nokuti hamuzati muri vaMwari. Hamusi vanhu vaMwari imi. Makanyimwa imi zvokunzwisisa izvi. Chinzwa kuti vakati kudini? VaJudha vakapindura vakati kwaari, hatina kureva kwazvo here tichiti uri muSamaria uno mweya wakaipa? Say we not well that thou art a Samaritan and hast a devil. 12:24 dzaMateo. Tangire pa23. Jesu aparidza akadza nedhimoni. Asi akadza nedhimoni nevanhu vapi? Ndevapi? Vaya vakanyimwa vaya. Varivo vane madhimoni. Ndivo vanotiwo nedhimoni. Ivo ndova bosi kana vasina mweya wamangani zviri pachena vari wetsvina. Yes. Unozviona sei kuti vane dhimoni ndivo vanotaura vasina kuti munawo? Kana Jesu akanzi ane dhimoni, kufunga ukaparidza shoko vasingatendi vachakuti kudi indakadzimsatanitsika ere. Takaparidza, takaisa message paFacebook, tikarika munyimisa cheguma muri kubirwa nemavhesi acho zvakanaka. Cheguma achibviswa hatikonesi nyasha dzaMwari, kururamiswa dai kwaiuya nemurayiro, Kristu wakapa pasina. Zvikanzi nemumwe uyu murume musatanistu. Kana tisina kubvisa chegumi saka tichakomborerwa sei? Ndanani wakadaro? And I tell you that they will not believe. Asusa kangana kuti pachecho vanenge vari. Avasi zvitangwa kava. Aiwa marabhauma. Aika marabha aya nemascribes. Mabishop nemaoverseer. Avasi ana Blai Wingava. Aiwa nana Jimmy Blanco. Aiwa Dana Fata nana Popa. Ndio vari kuna Jesu. Iwewe manje une demoni. Verse 23. Vanhu vose vakashamiswa vakati, ko uyu hazi mwanakomana waDhavhidhi here? Zvino vaFarisi vakati vachizvinzwa vakati, munhu uyu haabudisi mweya yakaipa asi naBherizebhabhi, muchinda wemweya yakaipa. Zvikanzi, this fellow doth not cast out devils, but by Beelzebub, the prince of the devils. Zvikanzi, simba raJesu rekudzinga madhimoni nderaBherizebub, mukuru wemadhimoni. Jesu ane zidhimoni zihombe, ndo raari kushandisa kudzinga madhimoni madiki. Ngatishandei nayo. Pay the service. Chapter 13 verse 15. Pane mazwi anoda kuti mutangira itakidzei. Nokuti mwoyo yavanhu ava yava mikukutu, nzeve dzavo dzakadzivira, nameso avo vakatsinzinya, kuti zvimwe varege kuona nameso, lest at any time they should see with their eyes and hear with their ears, yes, nokunzwisisa nomwoyo, and should understand with their heart, vakadzoka, and should be converted, ndivaporese, and I should heal them. Kawani chai vakangonzwisisa kawani vakatendeuka, ini ndinobva ndavaponesa, ndo zvandisiri kuda. Izwi rekuti lest iro
rinoreva kuti this must never happen. Yes. Lest at any time they should see with their eyes. Chiri kusaka ndiite kuti vasanzwisise, inini handina pekuvaisa vanhu. Bhuku rangu reupenyu ndakatonyora rikatozara. Saka every time pavachavhura magwaro vanofanira kunzvengwa nevhangeri yemwanakomana at any time. Vakangonzwisisa kana kambichana so ndobva ndavaponesa ndovaendesa kupi. Amen. Family munoida here. Family yakanzi mwari vakadanyika nekudaro vakaipa mwanakomana wake. Vakanga vari mumwe chete kuti ani kana ani anotenda hake. Anoda hake. Anoda hake. Usaomesa mwoyo mdikana. Sarudza Jesu masikati akwe chani. Ubva denda rakavhurwa izvezvi ukatodecide kutenda. Jesu ari kuti lest at any time. Amen. Kusanzwisisa kwaminako kucharamba kuchiwedzerwa kuti parege kupoya mumwe chete. Ajume nemasanga kunzwisisa. Kana atendeuka ini ndochinzi ndiponese vanhu vakadai. Ndozvandisii kudai. Asi mabhaibheri vachatenga zvavo. Kurufa vachaenda zvavo. Aiwa, kupaseka vachaenda. Pavanenge vachiita zvese izvozvo, vanenge vachidemonstrata tisu vaya vana lest at any time. Chasaka tiite paseka kana nzwisiso kana yekuti Kristu ndiye paseka redu. Hatizvinzwisisi kana. Kuti vati hatizvinzwise vakagara kudzimba, vanogona kuzopedzesera vakuda kuzvinzwisisa. Vanotofanira kutoenda kuguvamba voita paseka vachinyatsoburitsa umbowo kuti at any time atibva takanzwisisa. Amen. Kuti chegumi chakapera at any time. Saka anenge aine dzutswa remarisiti ekubvisa chegumi uri umbowo kuti at any time andibva takanzwisisa. Yes. At any time. Anoshaya mafuta ekuzora mwana, mafuta evana vachechi, akuzora mwana muchechi, mafuta evanhu vakuru. Atenga stika remwedzi wemusioni. Profeti vati ukasawana mwedzi stika mwedzi uno watonyura. Mwedzi uno wakazara nemaropafadzo. Ukatenga stika iyi mwana achida gripe water agotoishaya. Amai vatenga stika remwedzi. Rigoiswa rimwe kumusana, rimwe pamotokari, rimwe pabhaibheri, rimwe pamadziro, achikuratidzai kuti at any time. SvaJesu wenyu at any time. Amen. But musakanganwa kuti vanhu vari kutaurwa nezvavo ava havasi vahedheni, vaJudha. At any time yavo iyi yabatwa nemazwi ekuti asina achatorerwa kunyange nezvishoma zvaainazvo. Zvoreva kuti chavasina kunzwisisa. Saka chii chavachatorerwa? Ivo vasina kunzwisisa. Vachatorerwa mabhuku emurayiro. Nekuti chavari kutadziswa nacho kunzwisisa mwanakomana. Murayiro waMozisi wavainawo. Saka havana kunzwisisa Kristu. Asi vasina kudaro vane chavachatorerwa. Testamendi yavo ichavharwa. Uprista hwaRevhi hwovharwa. Amen. Vaprofita vanzi chimirei kuprofita. Murayiro wanzi waguma. Vatorerwa testamenti. Mozisi akati, Abrahama akati, makatotorerwa. Amen. Ndoenda simukira. Havana kunzwisisa, asi vane chimwe chavanacho. Vane tsamba dzemurayiro.
Saka Jesu anga achiparidza kuvaJudha zvikanzi imi makapiwa kunzwisisa ivo havana, anazvo achawedzerwa ave nezvizhinji, asina achatorerwa kunyange nezvishoma zvaainazvo. Asina kunzwisisa ane zvimwe zvishoma zvaainazvo zviri kumutadzisa kunzwisisa zvake. Murayiro waMozisi uchatorwa wese wopinzwa muNew Testament. Vanhu vochiti zvino kana mati Sabata aribatwe, iyo vhesi ichitiremekedza zuva reSabata, saka yochiitwa sei ngaichidzimwaka zvodzayewa yakatorwa yakuNew Testament. KuNew Testament inopiwa vakapiwa kunzwisisa. Tichigarai pasi muwedzerwe pane zvamuinazvo. Makaudzwa kare kuti vhangeri yese ndeye mwanakomana. Panzwisiso iyoyo manje muchawedzerwa kuti Kristu anobuda sei pamurayiro weSabata. Zviri kunzwika zvatiri kutaura. Vakadzi ngavarege kupfeka nguo dzechirume. Murayiro iwoyo wakaguma. Saka wakatorwa kune vakanga vasina, ndobva vanopiwa vakanga vainazvo. Voteedzera here murayiro? Kwete. Imi handiti makapiwa kunzwisisa. Regai kurambidza vakadzi kupfeka matirauzi. Makabata vhesi inoti vakadzi ngavarege kupfeka nguo dzechirume. Kusvikira mawana mukadzi akapfeka tirauzi rechirume. Vakadzi kana vakapfeka matirauzi havana kupfeka nguo dzechirume, vakapfeka matirauzi echikadzi. Vakadzi kana vakapfeka ma-t-shirt havana kupfeka nguo dzechirume, vakapfeka ma-t-shirt echikadzi. Vakadzi kana vakapfeka majuzi havana kupfeka majuzi nguo dzechirume, vakapfeka majuzi echikadzi. Vakadzi kana vakapfeka bhutsu havana kupfeka nguo dzechirume, vakapfeka bhutsu dzechikadzi. Saka tirauzi harigone kunzi mukadzi ngaarege kupfeka, nemurayiro wokuti vakadzi ngavarege kupfeka nguo dzechirume. Imi mamuna imimi, saka kurasika kwamatoita mawedzerwa kurasika. Chiregai tipe vakapiwa vawedzerwe pane zvavakapiwa kare. Unonzwa vangu kutaura kuti murume mumwe chete muNew Testament ndiJesu, uye mukadzi mumwe chete anonzi chechi yake. Saka paidzi vakadzi ngavarege kupfeka nguo dzechirume, pakunzi chechi ngairege kutora chinzvimbo chaKristu. Kristu ndiye muprista mukuru. Mukaona mumwe munhu akuzviti muprista, mukadzi apfeka nguo dzechirume. Kristu ndiye muzodziwa waMwari. Saka mukaona rimwe gwirimini rakuzviti muzodziwa, mukadzi apfeka nguo dzechirume. Kristu ndiye founder wechechi. Hakuna munhu anogona kutanga chechi. Mukaona munhu akuzviti founder, mukadzi apfeka nguo dzechirume. Imi makapiwa kunzwisisa kaini. Saka munazvo muchawedzerwa pane zvamuinazvo, muve nezvizhinji. Asi vamwe vanenge vakapfeka mikubvururu yakadai yewaiti nemadhuku machena. Hanzi tiri kuteedzera Bhaibheri. Tiri kuteedzera chii? Zvino zvamakasuka dhuku jena imi nebvudzi dema, madii kuchinja kala yebvudzi. Amen. Verse 16. Asi meso enyu akaropafadzwa. Zvikanzi blessed are your eyes, nokuti anoona, for they see. Nenzeve dzenyu nekuti dzinonzwa. Right. Kuwadza kudzakanaka. Zvino dai muri mwoyo waHeresi baba mari mundamudzosa. Ndamuti ngoirovera ino baba. Pekuti munoona. Munonosvika kwamanzi baba Masango. Muchita akaropafadzwa kwamanzi baba Masango. Nekuti anoona. Kana kuenda kwaProfeti Fred, vari kupa spiritual spectacle. Blessed are Prophet Fred's eyes,
for they see. Zvino nyaya iyi yalikani, nyaya iyi yatinayo inonzi iyo kuona kwechokwadi. Ndiwo musoro wevhangeri yatinayo. Kuona kwechokwadi. Nekuti nyaya yatanga iri yeparabo yemukushi. Maridzo yakanga iri yekuti mukushi akakusha zvikazodii. Asi iri kupera ichinzi ipi mune maziso akaropafadza nekuti anoona. Zvanga zvanzi Jesu akanga aviga mari. Ana Peter vakabva vazoiwana. Tingadai tiri kuti Peter ane maziso akaropafadzwa nekuti akaona pakanga pavigwa mari. Chii chiri kunzi vakomana ava vanoona? Chii chiri kunzi vakomana ava vanonzwa? Chii? 3 dzavakorinde vechipiri. Tikangoenda kuvakorinde vechipiri tinobva taenda kuvhesi yandinoda kuparidza. Handisadaivhura. Ndiri kutsvaga kuti ndoibata sei. Haimbotitorera nguva iyoyo. Haimbotitorera nguva. 2 Corinthians chapter 3 tangere pavhesi 5. Hatiti takakwana isu timene kuti timene chinhu timene, asi kukwana kwedu kunobva kuna Mwari. Iye akatikwanisa kuti tive vashumiri vesungano yemweya. Iye akatikwanisa kuti tive vashumiri vesungano itsva, isati iri yezvakanyorwa asi yomweya. Right. Zvikanzi we are not sufficient by ourselves. Ari kuti hatisi kuona nekugona kuona kwedu, asi takagoneswa, takapiwa. Jesu ati makapiwa kunzwisisa. Zvikanzi Mwari akatigonesawo, akatiita kuti tive vashumiri vesungano idzva, kwete sungano yezvakanyorwa, asi ndeyemweya. Nekuti zvakanyorwa zvinouraya, asi mweya unopa upenyu. Vhesi iyi inoratidza kuti Pauro wakanga apinda mumodi yekukompea Old Testament neNew Testament. Yes. Isu tuna kuziva kuti kuona chaiko, kuonei, kunzwei, kuonani, kuona chii. Tanzwa zvichinzi makaropafadzwa nekuti munoona, maziso enyu akaropafadzwa, nzeve dzenyu dzakaropafadzwa tinonzwa. Vhesi 17 yacho yeMatthew 13 inoti nekuti vaprofita vazhinji navakarurama vazhinji vaishumira kunzwa zvamunonzwa havana kuzvinzwa, nekuona zvamunoona havana kuzviona. Zvoreva kuti ana John naana Peter vaitaurirwa vaitozviona zvinhu zvacho, vaitozviona. Yes. But Jesu akanga ati kune vakazvinyimwa. Musi waiti kune vakazvinyimwa. For verily I say unto you that many prophets and righteous men have desired to see those things which you see and have not seen them, and to hear those things which you hear and have not heard them. Paita two groups of people. Pane vaprofita nevakarurama vakare vakawanda. Vakatofa vachida kuzviona, havana kuzviona futi zvinhu izvozvo. Yes. Iboka rimwe revanhu vakafa vasina kuona nevakafa vasina kunzwa, asi vachida kuzvinzwa. Havana kutadza kuzviona vasina hanya nazvo, vaitoparapatika zvipapi tozviona sei. Zvikanzi ava vana vakanyimwa futi ivavo. Yes. Iri gurupu revanhu vakashaya. Pane rimwe revamwe vanga vari vapenyu, vanga vatoenda, vanga vakanyimwa futi. Nyaya yekunyimwa haisi kutanga nhasi, kune vakatofa vakanyimwa futi. Yes. Vakarurama vakanyimwa hamanaka. Saka kana vasina kuzviona vakanga vakarurama pai. Izvo mazwi ekuti vakanga vakarurama iri kutsanangura righteousness mumaziso avo ivo vanhu vacho, kwete mumaziso aMwari. Ana Noa, ana Abrahama
Yes. Haiwa kani. Ana David, ana Solomon, ana Moses, ana Isaiah. Vaishuvira kuzviona zvinizvi. Asi vakazvinyimwa. Amen. Imi makapiwa kuti muzvione. That must be a great honor. Don't you think so? Kuti Abrahama apa iwe pana vesi yoti iwe zvauri kuona Abrahama akanyimwa. Ayo akamsada rini. Ayo muzadara. Uri kuona here kuti at any time group rakanyimwa kunzwisa mazwiwa ya ndokusaka richitsvaga Abrahama nanasi. Amen. Vakapiwa kunzwisisa vakanzwa kuti Abrahama vanoti ndova vakanyimwa. Asi at any time group rikati Abrahama rigira baba wangu Abrahama ada kuita mwana wa Abrahama. Abrahama wari kutsvaga ari mugrupu revakanyimwa kuona nekunzwa. Yes. But iwe ndakuti uri mugrupu iroro futi uri kutotsvaga hobumi yako. Vakomana Abrahama akanyimwa asi ndiye waunonamata naye. Zita nderenyu baba remwanakomana neremweya mutsvene, Mwari wa Abrahama, Mwari wa Jacobo, Mwari wa Isaka. Dondirangarirai Mwari achiti Abraham aishuvira kuona zvinizvi. Iwewe ndiwo wakazviona. Yes. Saka kana uri muboka revakaitirwa nyasha unenge uchitotsvaga Abraham kuti umudzidzise vhangeri. Asi kana uri muboka revakanyimwa unenge uchitsvaga Abraham kuti akukomborere. Uri muboka ripi wewe? Abraham has nothing to say to me concerning the gospel. Amen. Alright, musikanzo Pastor Marang Manyai pa 1 Peter chapter 1 verse 9. Muchipiwa chinovariwa nokutenda kwenyu. Muchipiwa chinovariwa nokutenda kwenyu. Ndirwo ruponeso rwomweya yenyu. Right. Imi vakomana nevasikana vari munei muruda kuti mupiwe chinovavarirwa nekutenda kwenyu. Chii chiri kuvavarirwa zvikanzi kuponeswa kwemweya yenyu. Ava ndo vakapiwa kunzwisisa. Vanoziva kuti kutenda, faith yandinayo inoda kuti ndiponeswe pamweya. Vakanyima kunzwisisa vanoti I believe in God for a car. Kutenda kwavo kunovavarira kuti vachikaire motokari. Amen. Ndo vakanyima kunzwisisa. Vakapiwa kunzwisisa kutenda kwavo kunovavarira kuti vaponeswe pamweya. Amen. Vakanyimwa vanovavarira kuti vaite mari. Yes. Ruponese uru zvikanzi ruponeso rwemweya urwu hapfana wakabvunzisiswa nokunzverwa kwazvo. Zvikanzi of which salvation the prophets have inquired and searched diligently. Vakapfara patika, vakabvongodza, vakapitirika, vakatsvagisisa vachitsvaga ruponeso. Mazvizvo Jesu ati vakanga vachishuvira kuzviona, vakanga kuzviona. Saka tinoda kujustify kuti Abraham haana chaakaona. Mazvizvo? Saka Peter ndiani kuti ruponeso rwavo vaprofita vakandorwutsvagawo. They inquired and searched diligently. And by the way, Abraham was a prophet. Amen. Unozviona pa Genesis 20 verse 7. Yes. Izvo zvinozviona izvo. Atingaiwa nemavhesi akaunda musabve papeni. Mamwe unofana kuvazivawo. Uzikana wakapiwa kunzwisisa unofana kupuwa futi kubata magwaro. Ime proof yekuti wakapiwa. Ukoona uchiti nini mavhesi anondinetsa. Asi nongo yela liga ikunetse. Wakanyimwa kunzwisisa iwe. Ombele Kristu maoko. Ndari vasati vakokapiwa kunzwisisa iwe. Mavhesi unokubata iwe.
kuti bhaka ndoipa number 1. Azvikunetse kubundesliga baba. Ngatisarenazvo. Zvikanzi vakatsvaga diligently vakatsvagisisa. Yes. Vakaprofita zvenyasha dzamaizoitirwa imi. Handiti mazvinzwawo. Vakaprofita chii? Dzaizoitirwani? Dzaiitirwa ivo here? Dzaiitirwani? Isu. Saka kune vanhu vakaprofita. Vapedza kuprofita vakati chibvai tipe vanhu nyasha dzamamuchiprofita. Kwa isusu zvikanzi imimi hamupiwe kubikiswa poto worambidzwa kuidya. Ivo vakaprofita kuti kuchauya nyasha. Ndobva vazodzinyemuka. Dzikapiwa vakanga vasina kudziprofita. Amen. Vakaprofita zvenyasha dzamaizoitirwa, vakarurama, vakaprofita. Vaprofita. Yes. Vachinzvera kuti nguva ndeipi. Searching what or what manner of time the Spirit of Christ which was in them did signify. Kana yakadini yakataura nomweya waKristu wakanga uri mukati mavo. Mweya waKristu wanga uri mavari. Ndo waiprofita nyasha dzataizoitirwa. Ivo vanzwa kuti nyasha dzichauya, vakatanga kudzitsvaga ndobva vadzishaya. Yes. Nguva yakapupura kare. Kristu nemweya wake akapupura kuti zvokutambudzika kwaKristu. Mumagwaro maitaurwa kuti Kristu aizotambudzika. Nokubwinya kunozotevera izvozvo. Zvobva zvanzi kana atambudzika achabwinya mushure mekutambudzika kwake. Ndozvairehwa nezviprofita zvavo. Yes. Avo vakaratidzwa kuti vakanga vasingazvibatiri ivo. Kana Abrahama pavaiprofita vakatenge vachitoudzwa, vakaudzwa kuti vakanga vasingawani nyasha dzacho dzavaiprofita. Asi imi ndimi maishandirwa naAbhurahama. Pazvinhu izvo zvavakataurirwa zvino naivo vakakuparidzira ivhangeri. Vhangeri yamakaparidzirwa nesu. Ini ndakamira pana chandiri kukuudza izvi. Zviri kutaurwa neni kuburikidza namweya mutsvene akatumwa achibva kudenga. Nomweya mutsvene wakatumwa uchibva kudenga. Yes. Zvinhu izvo vatumwa vanoda kucherechedza. Zvikanzi ngirozi dzakanyimwawo futi. Havasa naAbhurahama vakanyimwa vega. Amen. Gaburona mutumwa wengoni wamuri kuimbira akanyimwawo futi. Amen. Eutaizera. Ginasiyo tambureti. Saka vhangeri zvairi kuita iri kunyora list Pastor Marange yevanhu vakanyimwa. Vhangeri iri yaKristu iri kutaura kuti Abrahama akanyimwa, vaprofita vese vakanyimwa, vakarurama vakanyimwa. Ngirozi futi dzaitodawo kuona dzikanzi hamudzione. Vhangeri hamuparidzirwi kana kuiparidza, ichaparidzirwa vana vaMwari, ndo vakapiwa nyasha. But iwewe manje ungati apostolo akuyepa, asi handisi kuite pandaa zviri mumagwaro. Ini ndiri kavhesi kangu kandira kuparidza kakanaka zvikuru. Kari kuda kungoona bedzi kuti vhangeri rinonzi kuona chaiko. Ngirozi dzaida kuzviona zvinhu dzakanyimwa. Ana Abrahama vakanyimwa. VaJudha vakaparidzirwa naJesu auya vakanyimwa futi. Kukapiwa vakaita sezvavo vakasanangurwa ndo vakapiwa. Pari zvazviri kuita manje mazuva ano vhangeri vari vakanyimwa manje zvavakaita havana vhangeri, vanodada nekushaya vhangeriko. Yes. Nonzwa wachiti chechi yatakavaka pabhindura apa baba, cathedral yataka pabhindura apa baba, mukauya ipapo mukaona building yakavakwa ipapo. Amen. Imi makapuwa kunzwisisa mobva makanganwa kuti ava havana kupuwa kunzwisisa. Zvavainacho zviya zvataita tiri kumba, zviya tikatadya nenyama kumba, taiuya takandomira maoko kurotamba, tati futi tadya nenyama yehuku, uyo adya nembora, unonzwa futi nesoro takadya ibwai vakuda kudya. Uyo anga achiti tadya nyama yehuku kuti unoti saka takaruza ibwa kai kuti saka dzina kusava here ibwa.
akutokumbira uyo asina kuti kanyamera. Chechi yakatangwa kuti iparidze shoko rinoponesa vanhu. Ende vanhu vari kupinda mumachechi vakanyimwa vhangeri. Kune vashoma vakasanangurwa vakanzi imi mune maziso akaropafadzwa nenzeve dzakaropafadzwa. Munoona zvamuri kuona, muri kunzwa zvinhu izvi. Zvisina kunzwikwa nevakanga vachizvitsvaga, vakawanda, vakarurama navaprofita. Vhangeri mwanakomana ndizvo zvinhu zvamuchazoona kuti ndo zviri kunzi zvinhu izvi handitaka zviparidza. Chaiverenga mai manje ndishoko remwanakomana. Ndo zvinhu zviri kurehwa handiti? Right. Chechi yashaya vhangeri remwanakomana yovakamutumba webuilding. Imini mune vhangeri remwanakomana hamuna mutumba webuilding. Mukati vhangeri yatawanzwa nhasi yakanaka, ivo vanobva vaziva kuti takanyimwa. Nyaya dzemagwaro dzavatanga idzi hatidzikona. Vanobva vati asika muri kupindira muhoro yekuroja. Isusu baba building yatakavaka. Iwo hauchagona kupembera kuti building inengadare shoko ndiro chechi. Wakuti bati yes mari yekuvakawo building. Tinoinyima. Ugona paranyaya. Saka pane imwe chechi yakanga ine mumwe murume uya ainakirwa neshoko. Anakirwa neshoko kudaro shoko raiti rikarohwa ubva ati ameni. Achideedzera achijamba. But murume uya anga aine bhatyike rake ranga rakabvaruka. Handiti mazoti bhatyike rine anga kajira kateta. Kanga kaparadzana nerekuku. Kanga kabatirira kumusana. Saita akati amenika. Bhatyike raenda kwaro. Kajira kaenda chienda kwaro. Saka chechi iyi yakanga ine muyenzi ainzi overseer veregion vachauya. Chikanzi nevakuru murume uya anogara kumberi ende anojamba. Ende ane bhatyike yake riya risingagezwe rakamwauka tichanyara tomudii. Zvikanzi garai naye pasi. Zvikanzi baba overseer vari kuuya veregion. Imi matika kudzingei kugara kumberi nekuti shoko munorifarire. Chii chakanaka kufarira shoko. Dambudziko renyu baba nderebhatyike. Madii kuti musiye bhatyike musuru ya overseer. Zvikanzi manje sheti yandee ndakapfeka inombori nekumberi chete. Saka bhatyike musatombondibvisisa zvenyu. Bhatyike handisiye makatonyanya kunyara. Zvikanzi alright, saka zvatakuita takureiza mari kukutengera sutu nyowani. Asi mazuva atopadhuze hatichagona kukutengera izvezvi. Tichakutengera kana overseer vauya. Condition ndekuti kana musure nguva overseer kunyange shoko rikakunakidza sei usajambe. Ramba wakagara uchingoti amen because ukangojamba kajira kaya kanobva kabuda. Ndobva maine dhamu unganidzira akamunyengetedza kusvikira ati home. Ndichauya ndogara kumberi ndodzikana. Ari iwe yangu ndichaita takagara. Ndobva overseer vaya vauya ndobva iya akavimbiswa sutu nyowani. Kana akagona kunyarara akagara pasi. Ndinoke bhatyike. Ndobva rarohwa shoko so ndobva atanga achiti ameni. Pastor vaya vachikutarisa kuti wakuda kutanga. Ndobva akuti uzezhe muone maitiro akanga ako. Akatanga achiti ameni akagara zvikanzi ameni. Zvikanzi ameni. Zvakazomukurira. Zvikanzi garai nechisutu chenyu. Amen. Shoko ndiro. Bhatyike bvaraenda kwaro. Zvikanzi ndigare pasi neshoko rakadai. Aiwa sumugara idai. Iri ndakujabva zvishoko. Saka overseer vakatozobvunza kuti nyaya yesutu yanga iri yei nemurume uyu because akabva adeedzera. Vanhu vese vakaziva kuti akavimbiswa sutu kana akagara. Saka pane shoko poita sutu nyowani. Ari kunzi achuze. Iwe uri kuchuza chii? Haleluya. Tiri kunzwika here? Uri kuchuza chii?
asi kana vazvishaya zvinhu izvi vanotenga PA system. Mukavati isu takazarirwa zvinhu vanoti ko PA system yedu muri kuiona sei? Iwe unenge wakufanira kuti aiwa chamina cho ipotonyowani asi upfa hamuna. Ini ndatodya sadza izvezvi fresh ndabikira mugaba. Ini mune potonyowani ibike ikatooneka tsengeka. Chechi ishoko raMwari. Chechi haisi sutu yakapfekwa namufundisi. Chechi haisi wivhi yakapfekwa namai mufundisi. Chechi haisi midziyo inoparidziswa. Chechi haasi mabhazi akanyorwa fesi yemunhu waMwari. Chechi ishoko remwanakomana waMwari. Haleluya. Tiri kunzwika here? Already 1 John chapter 1. 1 John chapter 1 verse 1. Ngatingozvitsvaga zvinhu izvi kuti shoko raMwari. Toda kumbokuita ndicheka musikadzi usanetsike zvako. Usanetsike zvako. Kavhesi kangu karipo ndichakaparidza kanaka. Kakanaka kavhesi kangu. Tinoda kuzoti zvii zvinhu zvainzi maziso enyu akaropafadzwa nekuti anoona zvinhu izvi. Nzeve dzenyu dzakaropafadzwa nekuti dzinozvinzwa. Zvii izvo zvakanga zviripo kubva mukutanga, zvatakanzwa, zvatakaona nameso edu, zvatakatarira, zvii zvawakaona John, nezvatakabata namaoko edu, zvii zvawakabata nemaoko ako, zveshoko reupenyu. Shoko reupenyu ndizvo zvinhu zvatiri kuona. Zviri kutwika here? 1 Corinthians chapter 2 verse 6 manyaya. Toda kukunyorera list yevanhu vaitsvaga kuona zvinhu izvi havana. Zvino tinotaura uchenjeri pakati pawakakwaniswa. Asi uchenjeri usati huri hwenyika ino. Kana wabati wenyika ino usina maturo, unoshayiwa simba. Yes. Asi tinotaura uchenjeri hwaMwari hwakawanzika, hwakafukidzwa, hwakatemerwa kubwinya kwedu naMwari nyika isati yavapo, usina kuzikanwa nomumwe wavabati wenyika ino. Yes. Nokuti dai vaihuziva vangadai vaisarovera Ishe kubwinya pamuchinjikwa. Dai vakanga vanzwisisa zvinhu izvi vangadai vasina kuti Bharabhasi ngaararame, Jesu ngaafe. Chakasaka vaite condemn Jesus to death vakanga vasina kuzvinzwisisa zveshoko reupenyu. Yes, asi sezvo zvakanyorwa. Asi sezvo zvakanyorwa zvichinzi izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzikwa nenzeve nezvisina kupinda mwoyo womunhu, ndizvo zvinhu ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Turemberi verse 10. Nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwatiri isu nomweya. Mwari akazviratidza zvinhu zvacho kwatiri nomweya mutsvene. Yes. Nokuti munhu ndoupiko unoziva zvomunhu? Aiwa, vhesi reBhaibheri rishona rodariko. Aiwa. But God hath revealed them unto us by his Spirit. For the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God. Nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwatiri isu nomweya, nokuti mweya unonzvera zvose nezvakadzika zvaMwari. Mazvita. The deep things of God. Ndo zvatiri kuzarurirwa masikatani. Amen. Handitika. Tiri kuzarurirwa chii? Rakuratidza kuti zvinoita deep foundation. 30 minutes dzandichabata nyaya yevhesi yangu. Uchaona kuti chokwadi takaitirwa nyasha. Ndakuda kukuverengera list revanhu vese vaunotemba navo muBhaibheri. Vaya vaunoti kana wakuda kunamata kuti Mwari wanhingu vaya. Dakuti uvaone Bhaibheri richibuda pachena kuti havana kuzvipirwa zvinhu izvi. Hebrews chapter 11 verse 1. Handita kuzoti zvinhu zvikurehwa ishoko rakadudzirwa rechizaruko chaKristu, hatizi? Yes. Zvino kutenda ndiro simbiso rezvinhu zvatinotarira. The things hoped for. Nechiratidzo chezvinhu The zvatisingaoni. evidence of things not seen. Nokuti naiko vanhu vakare vakapupurirwa zvakanaka. Vanhu vekare, for by it the elders obtained a good report. Vari kunzi ma-elders madzibaba aIsraeri. Ndo vatira kuti vakaona chii? By faith ma-elders akaona chii? Akaona the good things here. Akaona the things here. Akaona chii? Report yakanaka yekuti vakaprofita. Zvechokwadi pamusoro penyasha kaidzi. Aiwa ma-elders akaprofita. I report
yavakawana. Ana Abraham chavakawana equal report. Verse 4. Nokutenda panotaurwa zita remunhu unobva wati 1. Tira kunoti vangani tivapedze vese. Pakataurwa saka anenge achinzi nekutenda wacho ndiye watinoti 1. Anditika? Yes. Nokutenda Abheri wakabayira Mwari chibayiro chakanaka kune chaKaini. Wamukuti wana pandiani? Nekutenda Abheri akabayira chibayiro chakanaka kupfuura chaAbheri chaKaini. Yes. Akapupuriwa nacho kuti wakanga akarurama. Yes. Mwari achipupurira zvipo zvake. Iripoti irikutaurwa. Yes. Verse number 5. Nokutenda Enoki wakatorwa kuti arege kuona rufu. Verse number 6. Kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza. Yes. Nokuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uripo uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Verse 7. Nokutenda Noa wakatanyerwa pamusoro pezvinhu zvigere kuonekwa. Verse 8. Nokutenda Abrahama wakasadanwa. Verse 11. Nokutenda naiye Sara wakapiwa simba rokutora mimba. Yes. Furemberi nayo. Kunyange akanga achembera. Yes. Nokuti wakati iye wakamupikira wakatendeka. Saka kumunhu mumwe chete wakanga aita seakafa. Saka kumunhu mumwe wakanga akaita soafa. Kwakabva vana vakaita senyere dzekudenga nokuwanda kwavo. Vanhu vangani vatavereka. Verse 18. Ivava vose. Yes. Vakafa vachitenda. Vasina kupiwa zvipikirwa. Asi vakazviona zviri kure. Vakazvikwazisa. Vakatenda kuti ivo vaeni wafambira. Umbere Kristu maoko. Abhero, Enoki, Noah, Abraham, Sara vakafa vachitenda. Havana kuzoona zvinhu zvake. Asi vakazoona zviri kure. Vakazviti makadii. Isu taakufa tisina kukuona. Enoki akafa. Uye ainzi akatorwa naMwari. Ivava vese vakafa. Amen. Taverenga vangani? Verse 22. Nokutenda Josefa ofa. Yes. Verse 24. Nokutenda Mozisi. Yes. Akura wakaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. Verse 27. Nokutenda wakabva Ijipita asingatyi kutsamwa kwamambo nokuti wakatsungirira somunhu unoona iye usingaonekwi. Chiri panamba 7. Moses ndo 7 aditi. Tasira Jacob paverse ya 20. Ona tibireke verse 20. Nokutenda Isaka wakaropafadza Jacobo naEsau pamusoro pezvinozoitwa. Verse 21. Nokutenda Jacobo pakufa kwake wakaropafadza mwanakomana mumwe nomumwe waJosefa. Vana inaditi. Yes. Tavereka Moses ka. Ade paverse ya 30. Nokutenda masvingo eJeriko akawira pasi apoteredzwa mazuva manomwe. Nokutenda Rakabhi chifeve haana kufa pamwe chete navasina kuteerera. Yes. Tave panamba Rakabhi chifeve aditi. Yes. Verse 32. Ndichataurira iko zvino. Yes. Nokuti ndichapererwa nenguva. Nguva ndo yakutondiperera. Kana ndikataura zvaGidheoni, 11. Baraki, Samson, Jefta, Davhidhi naSamueri navaprofita. Furebe. Avo vakakunda ushe nokutenda kwavo. Yes. Vakaita zvakarurama. Yes. Vakapiwa zvipikirwa, vakadzivirira miromo yeshumba. Yes. Vakadzima simba romoto. Yes. Vakatiza minondo inopinza. Verse 39. Ava vose ngatingoiverenga itese nechirungu tozoverengerwa neshona. Together go. All these having obtained a good report through faith, received not the promise. Umbere Kristu maoko. Verenga neshona tizwe. Ava vose vakanga vapupurirwa nokutenda kwavo asi havana kupiwa chipikirwa. Gideoni haana, Davhidhi haana, Jefta haana, Abrahama haana, Rakabhi haana, Sara haana. Hanzi chii chandaa kupererwa nacho? Yekutaura mazita evanhu vakaita sei? Vasina kuona chipikirwa.
vhangeri yauri kunzwa Paulo akatoshaya nguva yekutsanangura vakapupurirwa kuti vane zvavakaita nekutenda, asi promisi yezvinhu zvacho havana kuiwana. Ndomauri kudana Mwari waDhavhidhi iwewe. Nawo kana uchidana Mwari waDhavhidhi, proof yatinowana ndeyike chete. Wakatonyimwawo. Chiri kudanisa Mwari waDhavhidhi kunyimwa, kunzwisisa. Vakapuwa kunzwisisa, vanoti Mwari ndewangu nenyasha dzaJesu Kristu. Hallelujah. I belong to God and God is my Father. Hai. Saka ndiani muOld Testament wamungafungidzira kuti angakunde uyu murume akamira pabatatirai, wamungati ari nani? Nekuti panzi pashaya nguva tikadai tatoudzwa kuti Jobho haana chaakawana. Pakashayikwa nguva tikadai takaudzwa kuti Hezekiya haana chaakawana. Josiah haana chaakawana. Zviri kunzwika? Imi makapiwa promise yakanyimwa vanhu vese vamanzwa. Mazvita chiende vhesi yedu yekupedzesera yatangati iyi ndo yekupedzesera, tozopinda muvhesi yevhangeri yacho. Takati pa 2 Corinthians chapter 3 verse 6, Old Testament ine vanhu vakanyimwa kunzwisisa vhangeri yaKristu. Eringe verse 6. Iye wakatikwanisa kuti vashumiri vesungano itsva, yes, isati iri yezvakanyorwa asi yomweya, yes, nekuti zvakanyorwa zvinouraya. Right. Zvakanyorwa zvinoita sei? Right, zvakanyorwa ndezvipi? Murayiro wachiti? Yes. Zvinoreva kuti taverenga tikanzi nekutenda Abraham nekutenda Enoki zvikanzi vakafa, hatina kuzenge taudzwa kuti vakaurayiwa nei. Tazoudzwa kunzi zvinouraya ndezvipi? Yes. Vakaurayiwa nezvakanyorwa. Uri kuona kuti mafhiza ako anoda kuputika, kuti ngari kuputika because takuenda pavhesi yedu. Mazvinzwa? Zvakanyorwa zvinouraya. Yes. Saka Old Testament munhu wese akanga ari mairi akanzwa promise kuchauya vhangeri yemwanakomana. Kristu uchauya, achatambudzika agokudzwa. Kana akudzwa vatsvene vake vaakasanangura akavapa kunzwisisa, vachaparitirwa vhangeri yekutambudzika kwake voponeswa. Chiprofita ichocho changa chirimo muOld Testament. Chiri chiprofita chaiprofita promise kuti ichauya. Ndobva Old Testament yapera promise isati yauya kuti ipiwe vanhu kudai. Nekuti paanofa Jesu paKalvari ndo panoguma murayiro. Zvoreva kuti ari kufa Jesu achigumisa murayiro, asi Mweya Mutsvene anoparidza vhangeri yenyasha haasati auya. Hakuna munhu akaparidzirwa vhangeri before the cross akaponeswa. Vhangeri rinotoparidzwa after the cross. Amen. Roponesa vanhu. Yes. Vese vakaparidzirwa before the cross vakaparidzirwa tsamba yanzi zvakanyorwa zvinouraya. Yes. Asi zvichiuraya kudaro zvaiprofita kuti zvinhu zvichauya, zvichaonekwa nemaziso, zvonzwikwa nenzeve. Vanenge vazviona vanenge vakaropafadzwa, vari kutaurirwa kuti zvinhu zvichauya, vobva vatsvairwa vese zvisati zvauya, vobva vazvinyimwa. Imi mobva mauya mowana zvinhu zviya zviya zvavapo, mochiendeswa kwazvakaprofitwa kuti zvichauya. Asi vakanga vazviprofita, munozouya vatofa kare. Chasara itsamba dzokuti Abrahama akamborarama, Jakobho akamborarama, Isaka akamborarama. Vakaprofita zvenyasha dzataizoitirwa. Chiprofita chenyasha chirimo mutsamba dzeOld Testament. Vakachipa chiprofita varipi? Vakafa. Vakawana here nyasha zvikanzi havana? Indava zvikanzi vakadzinyimwa. Vakadzinyimwa
vakadzinyimirwe zvikanzi vanga vasina kudzigadzirirwa, ndokusaka vakadzinyimwa. Hai, pfuuremberi. Nokuti zvakanyorwa zvinouraya, asi mweya unopa upenyu. Yes. Zvino kana kushumira kwakauyisa rufu kwakanga kwakatemwa namaretere pamabwe. Ten Commandments akanga akanyorwa pamatombo, pamasaidhi ese: thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not covet, thou shalt not be a false witness against thy neighbor, thou shalt not take the name of thy Lord in vain, observe the Sabbath day as holy, thou shalt not have molten or carved gods to worship. Ten Commandments. And it? Yes. Ten Commandments ndiwo ari kunzi kushumira kwerufu kwanga kwakanyorwa pamatombo, asi kwaibwinya. Kwakauya nokubwinya. Yes, manyanya. Kwakadaro kuti vana vaIsraeri vakakoniwa kutarisisa chiso chaMozisi nokuda kwokubwinya kwechiso chake. Yes. Kwakanga kuchipfuura hako. Kubwinya ikoko kwaipfuura hako. Kushumira kwomweya. Kushumira kwemweya hakungavi nekubwinya kukuru iri. Kunofanira kupfuura kushumira kwerufu. Old Testament inouraya, asi ichiuraya kudaro yanga ine glory. Moses musi wakaburuka mugomo apuwa matombo, Exodus 32, haana kugona kutariswa navanhu nekubwinya kwake. Vanhu vakatomuvhara neketeni, asi achivharwa kumeso neketeni, zvacho zvaakanga achibwinya zvaanga akatakura zvaiuraya. Saka shoko riri kuti zvino kushumira kunouraya kana kwaibwinya kudaro, kuti Moses akatotaura navanhu akavharwa neketeni. Ndipewo Zambia nemunhu madzimai, ndipewo Zambia. Right, uyai baba wadula. Right, Moses akataura nevanhu vakadai, vanhu vakati pfeka keteni nekuti tinofa tikatarisa fesi yako. Izvo tsamba yaakatakura mumaoko mako inotouraya kunyange achibwinya kudai. Zviri kunzwika? Saka Pauro ari kuti ko ushumiri hweNew Testament hunopa upenyu ungakundwa here neuhu hunourayawo? Glory yatiinayo yakanyanya kunaka nekukura kupfuura yakanga iri kuOld Testament. Comparison pakati peOld Testament neNew Testament. Yes. Number 1 point pa comparison, New Testament ndeye mweya, Old Testament ndeye zvakanyorwa. Number 2 comparison, New Testament ndeye mweya unopa upenyu, Old Testament ndeye zvakanyorwa zvinouraya. Yes. Number 3 comparison, ushumiri hweOld Testament hunobwinya, asi ushumiri hweNew Testament hunokunda Old Testament nekubwinya. Yes. Verse number 9. Nokuti kana kushumira kwakauyisa kutongeswa. Number 5, Old Testament inonzi ministration of condemnation. Zvoreva kuti ukaparidzirwa murayiro unobva wava condemned pamberi paMwari. Amen. Takaiverenga Romans 3:19. Zvino tinoziva kuti zvese zvinorehwa nemurayiro unozvireva kuna vose vari pasi pemurayiro, kuti miromo yose ivharwe nenyika yese ive nemhosva pamberi paMwari, nekuti hakuna nyama ingaruramiswa pamberi pake nemabasa emurayiro. Saka ukanzi bvisa chegumi waverengerwa 10 sentence yako, you are condemned before God. Amen. Ukanzi bata sabata waverengerwa 10 sentence yako, wava condemned before God. Zviri kunzwika? Uku kutaura kwemupostori Pauro. But abva aintroduce Moses, tikati Moses ndiye muridzi waOld Testament inouraya, asi vanhu vakavhara fesi yake vakati tinofa tikaona kubwinya kwako. Yes, kwakanga kuino kubwinya zvikuru sei kushumira kunouyisa kururama kuchakunda pakubwinya. Old Testament in ministry of condemnation, New Testament in ministry of righteousness. Contrast kai. Yes. Mukunyora here comparison. Ndikakuti dzokorodza comparison dzese ungadzitakidze izvo. Haikona kungoti kati vanhu vanonyepa muchechi.
point number 1, New Testament isungano yemweya. New Testament, Old Testament ndezvakanyorwa. Number 2, New Testament ndeyemweya unopa upenyu. Old Testament ndezvakanyorwa zvinouraya. Number 3, New Testament inofanira kubwinya kupfuura Old Testament. Number 4, New Testament a ministry of righteousness. Old Testament a ministry of condemnation. Number 5, taona kuti New Testament inobwinya kudarika Old Testament. Tese dzichibwinya asi iyi inokundwa neNew Testament. Handiti? Yes. Verse number 10. Nokuti na ichi zvakabwinyiswa hachina kubwinyiswa kana pachinhu ichi tichichifananidza nokubwinya kunokunda. Tikatarisa New Testament, totarisa Old Testament, tinoona Old Testament haina kubwinya, inokundwa. Ari kuemphasize glory in New Testament in comparison to the glory of the Old Testament. Yes. Nokuti kana icho chinopfuura chaiva nokubwinya. 6th point pa comparison. Old Testament inopfuura. Old Testament inoguma. Zviri kunzwika? Yes. Chikuru sei icho chinogara ndicho chiri pakubwinya. New Testament inogara. Mazvona kuti zvakasiyana. Amen. Old Testament inopfuura. New Testament inogara. Yes. Naizvozvo zvatine tariro yakadai. Muruona here kuti zviri kuita simple kuti patoparidzwa kunzi murayiro wakapfuura. Saka ndichabvisa chekuti nekuti iwe wakapiwa kunzwisisa. Saka apa uri kuwedzerwa, unazvo uri kuwedzerwa kuve nezvizhinji. Izvezvi zvataverenga vamwe at no time. They will never understand at any time. Chienda pa12. Naizvozvo zvatine tariro yakadai. Nekuti tiri muTestament ine yemweya inopa upenyu, inobwinya nekupfuura, inogara, yemweya isiri yezvakanyorwa. Tine tariro yese yezvinhu zvakadai. Tinoita sei? Tinotaura tisingatye nepadiki. Tisingaitisa Mozisi. Right. Nyaya yangu yandinayo yekuti tikuona kwechokwadi iri kuda kunobata Mose. Kuona kwechokwadi versus Moses. Ndiwo musoro weshoko uramba uchiwedzera. Kuona kwechokwadi versus Moses. Zvikanzi isu kana tichiparidza manje hatiite sani. Hatiite sani madikani. Hatiite sani. Hatiite sani. Chinonzi Moses chii? Saka arikuparidza cheguma anoita sani. Anoita zvepaseka anoita sani. Anoita zvekuita mutambe matumba anoita sani. Asi isu ukavashumiri vemweya hatiite saMozisi. Yes. Nai Paulo Moses akaita sei? Waiisa chifukidziro pachiso chake. Uyo! Zvikanzi problem yaMozisi akanga aine keteni pameso pake. Kuti vana vaIsraeri varege kutarisisa kuguma kwezvinopfuura. Umbera Jesu maoko. Zvikanzi musanyeperwe. Musaite sei zvenyu? Musanyeperwe. In 34-33 dzaMozisi paakaiswa keteni. Zvikanzi vanhu vakafunga kuti Mozisi ane glory ndokusaka akavhara fesi. Zvikanzi itsotsi. Kati kuti Mozisi itsotsi. Zvikanzi Mozisi achivhara fesi anga asingade kuti vaIsraeri vaone kuguma kwezvakarambidzwa. Vanhu vasaone kuti chegumi chinoguma paKalvari. Ndozvanga zvakapfekerwa keteni naMozisi. Saka murayiro chigubhu
changa chakanyorwa date of expiry. The law of Moses best before Calvary. Dova Moses avhara pakanzi Calvary. Zvikanzi best before to last forever. Murayiro hauperi chokocho. Keteni rakavhara Moses kumeso. Ndo iri kusaka vanhu vanzi uyai nechegumi kuimba yaMwari. Mundiedze muone ndikasakuvhurirai masuo ekudenga. Ndikuvhurei ndikupe ropafadzo yamuchashaya pekuiisa. Iketeni tokurodza verse 13. Tisingaiti saMozisi waiisa chifukidziro pachiso chake kuti vana vaIsraeri varege kutarisisa kuguma kwezvinopfuura. Yes. Asi ndangariro dzavo dzakakokomara, nokuti kusvikira zuva ranhasi kana sungano yakare ichirawa. Old Testament ndo iri kunzi sungano yekare. Kana munhu achiverenga Genesis to Malachi, ndo manyorero aPauro. Hanzi kusvikira zuva ranhasi. Yes. Nhasi musi wa 24. Musi wa 24 kusvikira iye nhasi. Vanhu kana vachiverenga mabhuku emurayiro so chii chinoitika Pauro? Chifukidziro icho chiripo, vachina keteni nanhasi. vasingaratidzwe kuti muna Kristu zvinopfuura. Havaone kuti ukapinda muna Jesu murayiro unobva waguma. Amen. Sabata rinobva raguma. Cheguma hachichabviswa. Munhu haachanzi itai zvemutambo yematumbu. Musadye mhuka dzine mahonda asina kuparadzana. Musadye mhuka dzisingadzei. Kana takauya kuna Kristu zvinopfuura zvese izvozvo. Amen. Taakurarama musungano yemweya isiri yezvakanyorwa. Inoparidzwa shoko rinodudzira Kristu kubva mutsamba dzemumurayiro. But nekuda kweketeni nanhasi vanhu vachirida kuteedzera murayiro. Chiri kusaka vanhu vabvise chegumi iketeni. Amen. Rakapfekwa naMozisi. Yes. Asi kusvikira nhasi kana Mozisi achirawa, kuverenga tsamba dzemurayiro so chifukidziro chiripo pamwoyo yavo. This time chifukidziro hachisisiri kumeso kwaMozisi, chapamwoyo yevari kuverenga tsamba dzaMozisi. Mazvinzwawo? Kusvikira rini? Mozisi akapfeka keteni kumeso, vanhu vakasaona kuti murayiro unoguma. Nhasi uno vanhu vane keteni pamwoyo yavo. Amen. Jesu ati kuti vasaone nemaziso avo kana kunzwa nenzeve dzavo kana kunzwisisa nemwoyo yavo, kuti vatendeuke zvimwe ndevaponesi. Inyaya yeketeni. Hauna keteni here pamwoyo pako mudikani? Zvinhu zviri kunzi zvakapfuura, iwe uri kunzi hazvina kupfuura. Taishaya kuti indava uchida kuteedzera zvinhu zvinonzi zvakapfuura. Tawana answer. Une keteni pamwoyo pako. Yes. Zvino kana munhu achitendeukira kuna She, kana ukabva kuna Mozisi, hanzi atiite saMozisi. Saka ukauya kuna She Jesu so chifukidziro chinobviswa. Unotanga wabviswa chifukidziro so. Utsiwa bvisa keteni shamwari. Tine toverenga murayiro zvakanaka. Tidzidze mwanakomana kubva mumurayiro. Ukangouya kuna She chete unobva wabviswa keteni. Yes. Zvoreva kuti ukaona munhu asati anzwisisa kuti murayiro wakapera, haasati atendeukira kuna She. Nekuti zvanzi kana uchiuya kuna She keteni rinobviswa. Amen. Yes. Ishe ndimweya. Zvikanzi Ishe ndimweya. Zvino pano mweya waShe pane sununguko. Kana uri kuna She so you are liberated. Amen. Verse 18. Zvino isu tose. Ngatingoti isu tose.
Yes, tiitedzere yese vachiverenga. Takidzai. Zvino isu tose tinoti tichitarira nechiso chisina kufukidzirwa kumashe sapachioni-oni tinoshandurwa tichifanana nemufananidzo iwoyo tichibva pakubwinya kumwe tichienda kuno kumwe kubwinya sezvichibva kunashe mweya. Saka verse 18 inoti, but we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord, we are changed into the same image from glory to glory. We behold as in a glass. Amen. Vanga vasati vane wede kuti mira. Yes. Tinoita setakatarisa pamira so. Yes. Tinenge tichiona the glory of the Lord. Amen. Tikabviswa curtain, tikatarisa mavhesi ekumurayiro so. Hationi murayiro, tinoona Ishe achibwinya mutsamba dzemurayiro. Amen. Zvichibva kuna Ishe. Tobva tabviswa pane imwe level yeglory. Tobva taenda pane imwe level yeglory. Mazwi Ashe azadziswa kuti anazvo achawedzerwa ave nezvizhinji. Zvino tikadedza murume uya weheresi tomuti siyanai nayo kwese kwayabva, ingotangira iyi papa. We are moving from another level of glory to a higher level of glory. Glory to glory, glory to glory. Receive your glory. Oigava zvikadzi glory yatouya. Kuinga imindima naite anytime. Vari kutaurirwa zveglora havasi vekugwinya nekubvunda. Vari kuona glory yaShe kunge vari pamira. Amen. Zvoreva kuti Bhaibheri imira. Ngatisimukei. Amen. Takutoipeta, takutobata vhesi yavo. Bhaibheri imira. Hatisati ndakuparidza apa nachiintroduce. In 30 minutes topari. Introduction. Bhaibheri Mira. asi mumira unoona unoonani? Tsokurudzai pastor tiende kuvhesi yedu. Zvino isu tose tinochitarira nechiso chisina kufukidzirwa. Yes. Kubwinya kwaShe. Yes. Sapachioni-oni. Tinoona kubwinya kwaShe sepachioni-oni. Tinoshandurwa tichifanana nemufananidzo iwoyo tichibva pakubwinya kumwe tichienda kuno kumwe kubwinya tichibva kunashe mweya. Tinenge tichiona mira. Varikani makaitirwa nyasha imi makamira pano iyi. Ndiani panyika pano anoziva kuti Bhaibheri imira rekuti ukaribata so unoona Kristu mumira iyoyo. Ukaramba wakatarisa mira, image iri mumira inotanga kukushandura. Iwe wakatarisa image so wotanga kufanana neimage. Amen. Iri mumira mawakatarisa. Yes. Zvoreva kuti paya panonzi tifanane kuvanana vakangoipo zvavo at any time. Pari chokwadi ndechekuti hakuna anofanana naye kana asati asvika pamira. Saka poison yakaiswa naSatani pavhangeri akati kuvanhu, kana marwara tsvagai mavhesi amungaporeswa nawo. Kana maakuda kutsvaga mabasa motsvaga mavhesi emabasa. Vakuda kuroorwa mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Right?
vari kuda kuti vawane vana chipo chinobva kuna Mwari. Varoda kutonga nyika, Mwari ndiye anogadza madzimambo nekuabvisa. Vari kushaya chekudya, Mwari ndiMwari wechirikadzi nenyerera. Vari kuda kukurudzira kuti vanhu vashande simbe, enda kumujuru. Saka vari kutarisa Bhaibheri kudai, ona simbe, orega kuona kubwinya kwaShe. Amen. Zvino shoko racho ukapinda pamira so unoona mufananidzo waShe, wobva wafanana nawo. Ko ukaona mufananidzo wedhimoni pamira, ko ukaona kune vari kuverenga Exodus yaka inoti thou shalt not suffer a witch to live. I think it's 22:18. Saka vanoti muroyi akanzi ngaafe. Saka vanoti ini ndine simba rekuuraya varoyi vako. Zvokuti kune vanhu vanongoona varoyi pese pese, ndokuti ndirekuchechi kwavo nderevaroyi. Vachiburuka kombiso unonzwa kuti kumurume, maona murume anga ari kuwindo uya anofanira kunge achiroya uya. Maziso ake handina kuaona zvakanaka. Because muBhaibheri makaona muroyi, saka muri kufananidzwa nemuroyi wamuri kuona mumira. Amen. Mukaparidzirwa zveruchiva zvichibva muBhaibheri, unofanana neruchiva rwauri kuparidzirwa. Kupedzisira iwe neruchiva manyama imwe. Yes. Asi isu will behold with an open face. Yes. The clue yekuona glory yaShe ndeyekunge uine open face, usina chifukidziro. Ndopa unoziva kuti Bhaibheri rinotaura zvemwanakomana. Saka pauri kuverengerwa wodzidziswa zvemwanakomana, uri kubva watoshandurwa wofanana nemwanakomana. Amen. Saka every day pauri kuuya uchifananidzwa mbichana kusvikira musi waunonzi wafa panyama, unofanira kuzofa wafanana naye zvakazara. Kuti Jesu paanouya anozoti uyu akafanana neni, saka ndakuenda naye. Zvino kana usingagone kuona mwanakomana pamira, haugone kufanana naye. Kana usina kufanana naye, haana kwaanogona kuenda newe. But vanogona kuona Kristu pamira ndovaya vanzi imi makapirwa. Havasi vaya vanzi munotaurirei kwavari nemufananidzo. Zvanzwikwa? Saka mumwe anoti munongoti Bhaibheri rese rinotaura zvaJesu, then what? Kana richitaura zvaKristu, so what? Saka kana ndarwara ndoitwa sei muchechi? Nekuti muri kuti hapana mavhesi anofanira kunzi varwere vaparidzirwe, ese ndaa Jesu. Saka kana tadzidza Jesu tozodini? Anzai cheripa. Kana tatarisa mira, then what? Tinobva taona glory yaShe. Yes. Then what? Tobva tashandurwa. Yes. Then what? Tobva tafanana naShe watanga takatariswa. Pamira ipapo. Saka ukanzwa munhu kuti then what, unongonoti andei pane gwaro racho. Saka hazvibatsire kuimba tifanane, unotoenda kumira. Zvafanana kupinda mumba manheru wobva wati I declare that the light must be switched on. Unotoenda kumadziro unoti kete, otona malights abatira so. Yes. Zvinonzwira? Amen. Saka kuti tifanane zvakafanana kupinda mumba mune rima oti ngaribatire switch on magetsi, light ribatire. Itoenda kumira. Saka vanongofanana naye ndivo benzi vakauya
kune vakaitwa vashumiri vesungano idzva vakapiwa kunzwisisa. Tinoona chi versus Moses, kuona chaiko versus Moses. Exodus chapter 33. Exodus 33 tangirai verse 1. Itamoya mrefu andina nguva yakareba 30 minutes ndienda pedza 30 chaito. Handisuda kuti uende nekuti ukaenda usati waona kuti sei Paulo akati tisingaite saMoses unenge wazviitira zvakaipa. Ikunoti Moses dai anga aripo aimhoresana naPauro raakatizvirai mumwe aitorwa chibhakera kama. Handiti ndo zvamuri kuramba here zvekuti munhu akaparidza asataure vashumiri vamwe. Paulo ati isu hatiite saMoses. Moses itsotsi akapfeka keteni kuti vanhu vasaone expired date yemurayiro. Izvezvi vanhu vane keteni pamwoyo yavo havasi kuziva kuti kana tikauya kuna Jesu murayiro unopera. Tisingaite saMoses. Unosa Paulo soka akadzoka unomuda here iwewe? Moses muranda waMwari. Moses muranda vanhu vakatobvuma kumasovoko zvikanzi Julius Part takachengetwa naiye Moses. Ndakangazwa wakambokanzwa amoti anoti Julius Part ndiani kumasovoko, asi vanembo vachiti zvii takachengetwa naMoses. Asi tikuzwa kuti ndo the at any time people. Hatina Paulo hatiite saMoses. Paulo wadii kungoparidza. Moses atadze ndiye akanyora murayiro. Zvikanzi Moses ndimabara. Mungaite here pamberi varikani? Paulo ari kuti hatiite saMoses. Asika vamwe vari kuita saMoses. Handi paGenesis Exodus 33 verse 1. Zvino Ishe wakataura naMozisi akati, Israeri munozviziva pa 32 pakaumbuka chimhuru naAroni vanhu vakachinamata. Saka ndizvo zvakanga zvaitika pachapter 32. Izvi ndo zvakazoitika pachapter 33. Mwari akataura kuna Moses akati kudini? Ibva pano kwira iwe navanhu vawakabudisa munyika yeIjipita muende kunyika yandakapikira Abrahama, yes, naIsaka naJakobho. Ndichiti ndichaipa vana vako. Mwari akataura achiti kudini? Ibva pano. Manzwa here mazwa aMwari? Go up from here. Mwari haana kuti ngatibvei, akati iwewe ibva. Zvoreva kuti Moses akadzingwa. Yes. Verse 2. Ndichatuma mutumwa pamberi penyu. Zvandichaita mufana ndinokupai ngirozi kuti ndidzinge vaKenani. Ngirozi ndo ichadzinga vaKenani. NavaAmori. VaAmori vachadzingwa nengirozi. VaHiti vachadzingwa nengirozi. VaPerizi vachadzingwa nengirozi. VaHivhi vachadzingwa nengirozi. MaJebhusi achadzingwa nengirozi. Muende kunyika inoyerera mukaka nouchi. Endai handisi kuenda neni. Nokuti ina handingakuyi pakati penyu. For I will not go up in the midst of thee. Nokuti muri vanhu vane mitsipa mikukutu kuti ndirege kuparadzai panzira. Zvikanzi mufana kufamba nemi hakuiti, makaoma moyo ndokuparadzai. Zvandichaita mufana ndichakupai ngirozi. Ngirozi ichaenda nemi. Ini ndikafamba nemi ndokuurayemesa. Saka instruction yaMwari ndeyekuti ibvai pano. Ini handichaenda nemi nekuti makaoma. Saka muri kuona here kuti Paulo achiti hatiite saMoses anga akamira muExodus 33 achiziva kukonana kwaMozisi. Mukaverenga verse 1 yacho yakatoti uende nevanhu vawakaburitsa Ijipita. Akanga akunzi iwe ndiwe wakaburitsa vanhu Ijipita iwe. Imene verse 1 zvisho. Yes. Zvino Ishe wakataura naMozisi akati, ibva pano kwira iwe navanhu vawakabudisa muIjipita. Thou and the people which thou hast brought up out of the land of Egypt. Chienda zvinyika verse 3. Iwe waMozisi iwe ndiwe wakabudisa vanhu Egypt. Ina and 3. Iye zvinezvi Mozisi chibva panapa uende kunyika yandakapikira Abrahama,
ndichakupai ngirozi kuenda nemi hazviite. Mvana ndinokuurayai, makaoma moyo. Handiti mazvinzwawo? Amen. Nawo pari kunzi vanhu vemitsipa mikukutu pari kungosamaraiza keteneni pamoyo. Muri vanhu vane keteni. Amen. Yes. Zvino vanhu vakati vachinzwa mashoko iwaya akaipa. When the people heard these evil tidings, vakachema. Vanhu vakanzwa chii? Akanga arehwa nani? Saka Mwari akataura zvinhu zviri evil kuvanhu vaMozisi. Mwari chaiye ari kunzi ndiye akataura evil tidings. Yes. Kwakanga kusina munhu wakashonga zvishongo zvake. Yes. Ipapo Ishe akati kuna Mozisi, uti kuvana vaIsraeri, muri vanhu vane mitsipa mikukutu. Yes. Kana ndikapinda pakati penyu chinguva chimwe chiduku duku. If I will come up midst of thee in a moment, ndikangopinda pakati penyu kanguva kadiki diki, moment. Mwari akati moment kupinda pakati penyu, moment. Ndinokuparadzai. Yes. Naizobvisai zvishongo zvenyu zvino, ndizive chandingakuitirai. Yes. Ipapo vana vaIsraeri vakabvisa zvishongo zvavo pagomo reHorebhi. Yes. Zvino Mozisi waisitora tende achindoridzika kunze kwemisasa, kure nemisasa, akaritumidza zita rinonzi tende rokusongana. Tende ndopane nyaya. Akaita sei? Zvino mumwe nomumwe waitsvaka Ishe waibudira kutende rokusongana rakanga riri kunze kwemisasa. Tende ndoranga rine out sanctuary neHall of Holies tinoriziva. Akarisa kunze kwemisasa. Munhu wese aitsvaka Mwari akaenda ikoko. Yes. Zvino kwaiti kana Mozisi obudira kutende, vanhu vose vaisimuka vakamira mumwe nomumwe pamukova wetende rake. Mozisi kana akuenda ega kutende, munhu wese aimira padhoo retende rake otarisa Mozisi achienda. Vakaramba vakatarira Mozisi kusvikira apinda mutende. Ndobva vatarisa so Mozisi ndobva apinda. Zvino kana Mozisi apinda mutende, yes, shoko yegore yaShe yaiburuka ikamira pamukova wetende. Yes. Ishe akataura naMozisi. Right. Shongwe yegore Ishe ati handichaenda newe. As zvanzi cloud pillar descended and stood at the door of the tabernacle, and the Lord talked with Moses. Saka vanhu havana kukona kuzoona Mozisi, vakatadziswa nemhute. Gore raitika kana Mozisi asvika patende so rovhara Mozisi. Ishe otaura naMozisi ari mutende, asi Mozisi akavharwa negore. Zvekuti even keteni pasina, gore still rakatadzisa vanhu kuona Mozisi kuti aitaura naMwari kuti uri. Yes. Vanhu vose vakaona shongwe yegore imire pamukova wetende. Munhu wese akanamata. Vanhu vose vakasimuka vakanamata pasi mumwe nomumwe pamukova wetende rake. Verse 11. Ipapo Ishe waitaura naMozisi zviso zvakatarisana. Togorodzai. Ipapo Ishe waitaura naMozisi zviso zvakatarisana. Yes. So munhu unotaurirana neshamwari yake. Right, Pastor Baloi. Tadzokera kuparable. Tadzokera kupi? Parable. Tadzokera kupi? Parable. Nekuti tanzwa Mwari achiti kungopinda pakati penyu for a moment ndokuurayai. Tanzwa Mwari achiti handiende nemi, ndichakupai ngirozi. Iye zvinezvi zvakunzi Ishe aitaura naMozisi vakatarisana semunhu anotaura neshamwari yake. Saka iwewo wakutochuza futi side. Uri kusaidi revakanzi imi makapuwa kunzwisisa here, kana kuti uri kusaidi revakanzi munotaurirei kwavari nemufananidzo. Kana uri kusaidi revakanzi munotaurirei kwavari, uchatoparidzawo uchiti Mozisi akaona fesi yaMwari. Kana wadaro tinokubata. 3:13 dzaJohani. Mirai ipapo tipa verse 11 tinodzoka. Toda kuona kuti pane munhu here akamboona Mwari. Nekuti Mwari ati ini ibvai pano, ini zvekutaura nemi, zvekufamba nemandini, ndinokupai ngirozi. Muri vanhu vakaipa, ndikapinda pakati penyu for a moment ndinokuparadzai. Moment Mwari akati handipinde.
asi zvakunzi Ishe akataura naye mutende, zviso zvakatarisana semunhu anotaura neshamwari yake. Yes. Zviro kwazvo ndoti kwauri. John chapter 3 verse 13. Hakuna munhu wakakwira kudenga. Yes. Asi iye wakaburuka kudenga. Yes. Iye mwanakomana womunhu ari kudenga. Hakuna munhu akakwira kudenga kunze kweiye akaburuka kubva kudenga. Saka akakwira kudenga hapana. Eliya akakwira kudenga. Inoka akakwira kudenga. Tauda kuonana naMwari. 5:37 dzaJohani. Naivo baba vakandituma. Yes. Ndivo vakandipupurira. Baba vakandituma, vakandipupurira. Hamuna kutongonzwa izwi ravo. Hakuna tambodzwa izwi raBaba. Kana kuona mufananidzo wavo. Kana kuona pikicha yaMwari. Hapana. Amen. Yeah. Umbere Jesu maoko. So Colossae verse 37, John chapter 5, and the Father himself which had sent me hath borne witness of me. You have neither heard his voice at any time, nor seen his shape. Murugone roti at any time iri kuramba ishuya. Handiti kuya zvanzi havana chavanoona. At any time. Yes. Yadzoka futi. Chikanzi mukanzwa paine muJudha anoti ane voice raMwari raakanzwa kana kuona mufananidzo zvawo at any time. Ari kukunyeperani. Amen. Uyu ndi Jesu aitaura. Dai tine nguva taverenga mavhesi akawanda anotaurwa mazwi iwayo. Hallelujah. Ngatidzokere kuvhesi 11. Saka kana Mwari asina kumboonekwa at any time, kana kunzwikwa izwi rake, Moses aitaura nani? Ha? Naiva ndikati tichiri tese. Amen. Hallelujah. Amen. Aiwa bvunza ari pasati pako kuti iwewe mafizi ako haafaniri kutsva. Pindura mubvunzo. Moses aitaura nani? First John chapter 4 verse 12. Anotaura futi mazwi iwayo ekuti hakuna akamboona Mwari at any time. Hakuna munhu akamboona Mwari. No man hath seen God at any time. Ngatingoti at any time. Nyaya yekuona Mwari yainzika taurwa, yaibva yanzi at any time. Amen. Zvoreva kuti kana pachingonzi pane nguva, pakaiswa nguva hapachatoonekwa Mwari. Mwari haonekwe panguva. Amen. Saka tichatozomuona Mwari kana nguva yaguma. Aomirira Jesu zvakanaka. Zvazvikere vadikani. Hakuna munhu akamboona Mwari at any time. Ko ingawani Stephen paaite mwana matombo akaona Mwari, auverenge uyu mumwe vakanzi munotaurirwa Mwari. Haana kumboti ndaona Mwari, akati I've seen the glory of the Lord. Yes. The glory of God. Handitika? Amen. Apa panzi at any time. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika here? Ngatidzokere kuExodus 33 verse 11. Saka toda kubvunza pasaidi pako kuti akataura naMoses verse to verse, seshamwari yake ndiani? Tsokonze verse 11. Ipapo Ishe vakataura naMozisi, zviso zvakatarisana somunhu unotaurana neshamwari yake. Zvino dzokerazve kumisasa, asi muranda wake Joshua mwanakomana waNuni mujaya haaizaibva patende. Right. Ngatijambei mavhesi akawanda anoda kwenguva yedu. Tauda kuenda pavhesi 18 kusvika pa23. Ndo pane nyaya yacho. Tati isusu kuona kwechokwadi versus Moses. Saka pavhesi 11 zvanzi Ishe akataura naMoses zviso zvakatarisana semunhu anotaura neshamwari yake. Tikaenda kubhuku yaNumbers
Tinoona zvakare Miriam naAroni vachinzi vakagunun'unira Mozisi. Zvikanzi neshoko Isha akati kana paine muprofita pakati penyu ndinotaura naye kuhope akakotsira. Asi hazvina kudaro nemuranda wangu Mozisi. Nemuranda wangu Mozisi tinotaura zviso zvakaita sei? Zvakatarisana. Mazwi ese iwaya anotinetsa kuti aitaura ndiani. Asi anzatanga tiinayo zvedu. Isha akati ndokupa ikirozi. Saka aitaura naMozisi ingirozi. Ndiyo ngirozi yaizviita gore masikati. Yozviita shongwe yemoto manheru. Mavhesi anotaura kuti Israeri yakaburitswa Ijipita nengirozi. Mwaranga asipo. Apere. Zvichineyo unodhauta kuti Israeri Mozisi akanga aine ngirozi kwete naMwari. Zvichida unodhauta. Ini basa rangu kukuratidza chizvo magwaro. Kana uri mumwe wevaya vakanzi makapiwa, uchabva pano wakuziva kuti pakanzi Isha akataura naMozisi zviso zvakatarisana, haasi Mwari airewa. Ndiyo ndasimukira iyo. Fesas Moses. Wait, pastor tipei mavhesi anotaura kuti Israeli Moses aitaura nengirozi. Exodus 23:20. Toda kuona kuti Mwari akati kudii. Tarira ndinotuma mutumwa pamberi pako. Zvikanzi tarira ndinotuma mutumwa pamberi pako. Aitaurwa naye ndiani? Mozisi handiti? Hanzi ndinotuma mutumwa pamberi pako. Yes. Akuchengete panzira. Mutumwa achakuchengeta parodi. Akuise panzvimbo yandakakugadzirira. Achakuperekedza agonokusiya parodi yandichakugadzirira. Mumunzwei. Teererai mutumwa iyeye. Muteerere inzwi rake. Teererai mutumwa iyeye. Musamutsamwisa. Nokuti haangakukanganwiri kudarika kwenyu. Zviri kunzwika here? Zita rangu riri maari. Hallelujah. Amen. Alright. Iwo ungati zvisiri izvo. Ichokwadi here? Hallelujah. Amen. Toda kuti tiwane imwe vhesi. Ndinokupai mutumwa achaenda nemi. Hallelujah. Amen. Andipa bhuku ya Acts chapter 7 verse 52. Yes. Ndoupiko pakati pavaprofita usina kutambudzwa namadzibaba enyu? Ndeupiko pakati pevaprofita asina kutambudzwa nevaprofita nemadzibaba enyu? Vakauraya avo vaiparidza kuuya kwawakarurama. Iye wamakapandukira nokuuraya zvino. Yes. Iyemi makapiwa murayiro sezvawakarayirwa navatumwa. Mukasauchengeta. Murayiro wakarayirwa nei? Wakarayirwa nei? Alright. Endai pabhuku ya Galatians chapter 3 verse 19. Naizvozvo murayiro wakauyireiko? Murayiro wakauyireiko? Wakazowedzerwa nekuda kwezvivi. Wakawedzerwa nekuda kwezvivi. Kusvikira mwana wakapikirwa izvozvo achizouya. Kusvikira Kristu achizoita sei zvake? Kusvikira Kristu achizoita sei? Achizouya. Iwo wakarayirwa navatumwa. Murayiro wakarayirwa nani? Neruoko rwekurevereri. Wakarayirwa nengirozi. Akanga achireverera murayiro ndiani? Ndi Moses. Tinoona scripture iri kubhuku Leviticus pasamarange. Moses achituma nhume dzaibva Kadesh. Numbers 20 verse 14. Yes. Tipei Numbers 20 verse 14. Zvino Mozisi akatuma nhume dzaibva Kadeshi. Moses akatuma nhume dzaibva Kadesh. Kuna mambo weEdhomu. Kuna mambo weEdhomu. Achiti zvanzi nomunun'una wako Israeri. Zvikanzi hanzi akatuma nhume ndiani? Moses. Zvikanzi hanzi nemunun'una wako, munin'ina wako Israeri. Unoziva nhamo dzose dzakatiwira. Yes. Kuti madzibaba edu akaburukira Ijipita. Yes. Tikagara Ijipita nguva huru. Yes. VaIjipita vakatiitira zvakaipa. VaIjipita vakatiitira zvakaipa. Isu namadzibaba edu. Isu namadzibaba edu. Zvino takati tichema kuna Israeri ndi Mozisi ari kutaura kuna Esau. Zvikanzi takachema kuna She. Iye akanzwa manzwi edu. Ishe akanzwa manzwi edu. Akatuma mutumwa kuti
akatibudisa paIjipita. Mutumwa akatibudisa Ijipita. Zvinotarika tiri paKadeshi. Akavabudisa Ijipita ndiani? Wanetsokutsikana? Kuti inkirozi, handiti? Right. Saka akataura naMozisi zviso zvakatarisana, akataura nani? Nenkirozi. But usakurumidze kutenda, unozokurumidza futi kurasiswa. Tiri paExodus 33, ngatichiende paverse 18, muone kushamisa kwazvinoita. Ngati assume kuti paakataura naShe zviso zvakatarisana semunhu anotaura neshamwari yake. Paverse 11, akataura naMwari chaiye zviso zvakatarisana. Ngati assume kuti apa. Yes. Tande paverse 18. Iye akati, tondiratidzai henyu kubwinya kwenyu. Achitaura naShe, zvikanzi naMozisi, ndoda kuona glory yenyu. Ishe akati, Ishe akati kudii? ndichapfudza kunaka kwangu kwose pamberi pako. Zvikanzi, I will make all my goodness pass before thee, Nokudana zita raIshe pamberi pako. and I will proclaim the name of the Lord before thee. Pandinenge ndichipfuura kudaro, so ndinenge ndichiita sei? Ndichidanidzira zita raIshe. Achitaura naIshe, akati, Ishe, ndida kuona kubwinya kwenyu. Zvikanzi, ungaona kubwinya kwangu, ndichapfuura, so iwoona kunaka kwangu kuchipfuura. Kunaka kwangu akati ndida kuona glory, asi haana kuona glory, akanzi uchaona goodness. Ichipfuura ndinenge ndichidana zita raShe. Saka aitaura apa ndiani? Aiwa, imirika handeipfuura imberi nayo. Asi ndichanzwira nyasha vandinoda kunzwira nyasha. Yes. Chanzwira tsitsi vandinoda kunzwira tsitsi. Yes. Akatiwo, haungaone chiso changu, nokuti hakuna munhu ungandiona akazorarama. Ini ndinofungotika ndopaya panonzi bhaibheri rinozvipikisa. Aiwa, vakagara simukereka nhai vane simba mutanisei. Zvikanzi, thou cannot see my face, for they shall no man see me and live. Nhai vadikani, uchatenda ipi vhesi iri kuti akataura naShe zviso zvakatarisana semunhu anotaura neshamwari yake, kana iri kuti hakuna munhu anoona chiso changu akararama? Ibhuku imwe chete, Exodus 33, iri kunyorwa naMozisi. Saka ndopaya padzinonzi chi the deep things of God. Ndopazvinoita deep manje apa. Nekuti paakataura nengirozi zviso zvakatarisana, akazotaura naShe, ndokubva ati kuna Ishe ndiKristu waaitaura naye uyu. Kristu ndokubva anzi naMozisi, ndinoda kuona glory yenyu. Glory yanzi isu tinotarisa pamira. Tobva tatarisa kubwinya kwaShe. Tichibviswa pane kumwe kubwinya, tichiendeswa pane kumwe kubwinya, sezvinobva kuna Ishe. Kubwinya kwaitsvagwa naMozisi ndokwanzi vakawanda vakarurama navaprofita vaitsvaga kuona zvinhu havana kuzviona. Saka Mozisi akakumbira kuona zvinhu, ndobva azvinyima. Zvikanzi ndinoda kuona glory yenyu, zvikanzi ndopala, hazviite. Iwewe uri Mozisi wokumurayiro, testamendi yako haitenderi vanhu kuona zvinhu. Munongobvumidzwa bedzi kuprofita pamusoro pezvinhu. Iwewe haungaone zvinhu ukararama. Yes. Vakawanda vaishuvira kuona zvinhu izvi havana kuzviona. Uyo mumwe aizvishuvira, panziri vesala vakafa, havana kuona zvipikirwa, vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa, vakatenda kuti vayeni navapfuuri panyika. Hakuna akamboona Mwari at any time. Ishe ari kunzi ndoda kukuonai,
Zvikanzi haungandiona ukararama. Hakuna munhu anondiona akararama. Nekuti kana taberekwa kutsva manje. Verse 17 yavaKorinde, when a man is in Christ, he is a new creature. Saka apa hapana kunzi, there shall no creature see me. Pakanzi, there shall no man see me. Amen. Saka kana uchiri men haone izvi. Unofanira kutanga waitwa creature. Yes. Aibomerekisi naoko. Hallelujah. Saka verse yati, no man has ever seen God at any time. Iri kutaurira vanhu. Munotaurireyi kwavari? Zvikanzi ivava vaone vanobva vafa. Kusvikira maitwa zvisikwa zvitsva, ndobva munouya pamira kudai so, mobva matarisa kubwinya kwacho so. Shamwari, shamwari. Uri kuona glory yaShe iwewe yakanyimwa Moses. Hakuna munhu, ngatikoti hakuna munhu. Unototanga woberekwa kutsva, wobhabhatidzwa, wogamuchidzwa mweya mutsvene. Topanzi tinotaura zvinhu zvemweya kuvanhu vemweya. Munhu maberekerwo ake haanganzwisise zvinhu zvemweya nekuti zvinonzwisiswa nevemweya. Haleluya, haleluya. Shamwari. Moses warambidzwa kuona chiso chaShe shamwari. Zvino isu tinotarisa, tobva tatarisana naShe, hanzi tinoona Ishe so, face to face so, tiri pamira, uyu Jesu ari papa. Akarambidzwa Moses kumuona, iwewe uri kumuona iwewe. Ndiyo famili yangu iyo iwanikani. Asi haisati yapera. Hadi ipa verse ya 21. Ishe akatiwo, tarira pane nzvimbo uno kwandiri. Chikati, there is a place by me. Mukutwere mazwa aJesu. Chikati, mfana kuno kwandiri kuno. Kune nzvimbo. Isaac, he was given a name that is above every name. That at the name of the Lord. The name of the Lord is a strong tower. Saka parikuti pane nzvimbo uno kwandiri. Ishe ndiye nzvimbo yacho. Ndiye nzira, ndiye zvokwadi, ndiye upenyu. Ndiye nziva, rwizi rwemvura menyu. Ndiye muti woupenyu. Zvikanzi pane nzvimbo mfana kuno kwandiri kuno. Mubvunzo wavo kuti saka vaitaura vari papi nepapi. Was that you forgot vanga vari vese kuvese? Zvikanzi mfana zvachaita kuno kwandiri kuno kune nzvimbo. Nyamba nzvimbo yacho in New Testament. Umera Kristu maoko. Kuno kwandiri kune nzvimbo. Takita verse 21. Ishe akatiwo, tarira pane nzvimbo uno kwandiri. Uno. Zvichireva kuti Moses anga asiko. Asi Ishe anga ariko. Yes. Ungamira papo. And thou shalt stand upon a rock. Chandichakuitisa mfana, ndichakumisa pabwe. Kuna hauye unenge wakamira padombo. Woita sei? Yes. Zvino kana kubwinya kwangu kwopfuura, My glory shall pass by. Ndichakupinza mumukaha webwe. Ndichakireta buri mudombo ndokuvharira mudombo iroro. Ndikokufukidza noruoko rwangu kusvikira ndapfuura. Ndobva ndakuvhara indopfuura iwe wakavharwa fesi. Ipapo ndichabvisa ruoko rwangu ugondiona necheshure, asi chiso changu hachionekwi. And it says in 23, and I will take away my hand. Murikona murimo.
ishari kuti ini ndine nzvimbo uno ngatikoti uno bana iwo watoda kuona glory yangu haungaone face yangu karara but pane nzvimbo uno but ini ndiri uno pane dombo randichakumisa rine buri dombo iroro ndinokuvharira mucleft medombo handikuvharire mudombo benzi ndinobva ndakubata maziso neruoko rwangu ndakakubata maziso kudaro ndobva ndapfuura iwe hautombondiona ndinotopfuura ndakakuvhara kana ndapfuura manje iwewe uchaona kuseri kwangu. Amen. And I will take away mine hand and thou shalt see my back parts but my face shall not be seen. Saka musana washe ndo wakanzi zvandichaita ukona zvake ishari kuti ndine nzvimbo yandina saka ruoko rwamwari kuona rwashe rwakareba zvokuti iye ari kunzvimbo yaanga arika airutambanudza akavhara fesi yaMozisi. Moses akatovharirwa kare mudombo zvokuti even face yake ikasavharwa ichahamona but akawanzi we just want to make sure anything can happen. Haufanira kutogona kana kushanda ukuona Moses ndakuvharira zvangu mudombo but hazvina kukwana ndokubata fesi. Moses akambopfekedzwa keteni kumeso. Moses akambofukidzwa negore. Moses abatwa kumeso. Amen. Ndokuvhara fesi mvana uri mudombo ndobva ndapfuura ndozobvisa ruoko ndapfuura iwe wobvaona musana wangu fesi hauione. Amen. Verse 24 apa sini yatopera. Yes. Tomapera inita saka yakatopera. Moses akaona musana asi iye akanga aida kuona glory yashe zvikanzi nomufana nzvimbo yandiri uno iwe haungauye. Dai tine nguva taverenga 1 Corinthians 10 inoti vakadya zvekudya zvemweya padombo vakanwa zvekunwa padombo rakavatevera obva ati dombo iroro ndiKristu Jesu. Saka chandasimukira mudikani ndechekuti ndikuratidze kuti pari kunzi tisingaite saMozisi naPauro. Ari kuda kuti iwewe wakatarisa Genesis to Malachi navanhu vese vari mumabhuku iwani iwe uri kuno kuNew Testament uone kuti iwewe uri kutarisa magwaro woona Kristu wotofanana naye woona face yeglory yaKristu. Zvaari kuti vazhinji vakatsvaka kuzviona asi havana kuzviona. Imi muri kuzviona maziso enyu akaropafadzwa. Mozisi arambidzirwe kuona chiso chashe maziso ake haana kuropafadzwa. Saka pari kunzi hatiite saMozisi. Pauro ari kuti muri kudirei kudzokera kumurayiro. Murume uyu haana chiso chashe chaakaona. Amen. Murume uyu akavharwa maziso ake akaona bedzi musana washe. Ishe atopfuura. Mudikani haugone kuona musana womunhu wawakatarisana naye uye haugone kuona musana womunhu wawakapira gotsi. Ione kwawakatarisa munhu ari kumberi kwako. Munhu ari kumberi kwako akatarisa kumberi kwawakatarisa ndobva unoona musana wake. Ndiyo position yaKristu naMozisi. Ishe akaramba kudaiso ndoyaakaramba akati ini ndoda kutopfuura. Ndapfuura kudaro wozoona musana wangu. Zvichireva kuti Mozisi akaovatekwa naShe. Ishe akaenda kumberi kwaMozisi. Zvichireva kuti Old Testament yakanga yagara iri kumashure kweNew Testament.
sungano yakarayirwa yakasimbiswa kare naMwari haingatorerwe simba rayo nemurayiro wakazotevera makore 430 apfuura kuti chipikirwa chikoneswe. Galatians chapter 3 verse 17. New Testament iri kumberi kweOld Testament. New Testament ihombe kuOld Testament. Chakatanga inyasha murayiro wozotevera. Romans 4 ikatoti Abrahama paakanzi akarurama akanga asina basa raanga aita remurayiro, akanga atenda, akatozopuwa murayiro wokudzingiswa kuti chive chisimbiso chekururama kwaakanga ainako kare asati adzingiswa. Saka Abraham was declared righteous pa Genesis 15 through faith, akazonzi ngaadzingiswe pa Genesis 17. Kudzingiswa kunoitwa mumurayiro, kutenda kunoitwa mu New Testament. Chakatanga kutenda nekudzingiswa pana Abraham, kutenda. Saka New Testament ndo yakatanga kuparidzwa na Abraham asati aparidza Old Testament. Katitarisei pana Adamu ari mugadheni. Mugadheni makatanga nyasha here kana kuti makatanga murayiro? Chakatanga inyasha. Nekuti Adamu akaiswa mugadheni akatonzi ngaadye zvese zvaakanga atenderwa pasina basa raakanga aita. Paakatozonzi ngaatimbirire mugadheni, ngaarege kudya muti wakarambidza, akanga ateswa mugadheni kare. Chakatanga inyasha dzekupidzwa mugadheni, murayiro wokurambidzwa muti usati watevera. Chakatanga kuroorwa kwaLeya kana kuroorwa kwaRachel naJacob, akatanga kuroorwa ndiLeya. Nekuti New Testament ndiyo yaparidzwa naLeya, Old Testament ndiRachel akazofira muRodhani kusvika kuBethlehem. Saka Moses chaanotiudza, anotiudza musana waIshe, haagone kutiudza fesi yaIshe. Musana waJesu wakaprofitwa naMozisi waakaona, kuona nyasha dzakanga dziri kumberi. Akatarisa Mozisi akati, ndiri kuona gwayana rabayiwa kare, richiti riri kubayirwa zvitadzo zvavanhu. Riri kupi zvikanzi riri kumberi? Gwayana rakanga riri kumberi. Abrahamu achipinda mugomo reMoriya haana kutakura gondobwe akariwana ririmo. Gondobwe rinogara riri kumberi. Jesu achimuka kuvakafa anoudza Mariya Magadharena, enda unoudza vadzidzi vangu naPita, ndinovatungamirira Garirea. Anogara ari kumberi. Jesus is always ahead. Zviri kunzwika here? But Moses akaona kamusana waShe, chichireva kuti kuona musana kufuratirwa naShe. The Lord abandoned Moses. The Lord denied Moses understanding of the gospel of salvation. Chaakagona kuona kupfuura kwayo, akati iyo yaenda. Wanga uri kupi payanga ichipfuura? Zvikazi ndakabatwa kumeso, ndakavharwa. Saka kana muchiverenga murayiro, muri kudescribe the prophecy of Christ as Christ wacho ari ku New Testament. Prophecy iri ku Old Testament iri kutaura kuti Kristu achauya oita zvakati nezvakati nezvakati. Moses haana kumira naShe akataura naye zviso zvakatarisana, akatonzi unobva wafu, ndichakuvhara kumeso. Saka kana muchitaura nezvaMozisi, muri kutaura murume akavharwa kumeso asingazivi kuti face yegospel raKristu yakamira sei. Kana muchitaura naPauro, muri kutaura nemurume anoziva kuti gospel rakamira sei. Akariona, akaona glory yaro. Ishe akati, tarirai ndinemi kusvikira kumugumo wenyika. Asi Mozisi akati, ndichapfuura. Munoda kupfuurwa here? Kana kuti munoda kuti agare nemi? Mukanojoina Mozisi, mukabvunza kuti Mozisi Ishe ari pano ndakapfuura, chandiri kutombona ndakabva. Mukabvunza Peter anoti akati, lo, I am with you
till the end of the earth. Amen. Hatiite saMoses. Isu tinoona fesi yaShesu. Moses akafa achiziva kuti panodiwa gwai kuti vanhu varegerere. Isu tinoziva kuti ropa remhuka harikanganwire vanhu zvitadzo zvavo. Panodiwa ropa remunhu akarurama. Gwai rakaprofitwa naMoses rainongedzera Kristu. But Moses haana kuona Kristu, akaona gwai. Musana waakaona, fesi yegwai haana kuiona. Akangoita idea kuti pane ropa rinodiwa, so pane kurovererwa kunodiwa, pane kudeuka kweropa kunodiwa. Asi kuti ropa rani, ropa rei, Moses haazive. Amen. Nekuti Moses akaona musana. Hatiite saMoses. Tatopedza. Tiri kuona glory ya Kristu mumagwaro. Moses haana kuiona. Moses haana kuita sei? Haana kuiona. Akabatwa maziso ake naShe. VaJudha vakavharwa kumeso. So ukaenda kuRomans 11 unzwa zvichinzi nyasha dzakapuwa vashoma, the rest were blinded. Kublindwa, kubatwa kumeso. Haasi Satani akabata maziso aMoses. Ndishe wacho. Panyika pano vanhu vakabatwa meso naShe kuti varege kumuziva, varege kumuona. Iwe on the other hand wakaitirwa nyasha shamwari. Ishe paakasiya Moses aitouya kuNew Testament kuno kwawo ikuno. Vadinzwire varikani. The Lord, when he abandoned the law, he was coming to the New Testament. He was coming to you. You are better than Moses because you can see the glory of the Lord. You can see the glory of the Lord, and you are transformed into the very image to another higher level of glory. Moses akafarwa kumeso, akanzi ungaone chiso changu, ukararama. Iwewe uri nani kupfuura Moses? Mazvinzwira manikani? Zvinoreva kuti murayiro uri inferior kwauri iwewe. Nekuti iwe wakatakura nyasha. Murayiro ndiHaga kana kuti Ishmaeli, iwe uri Isaac. Saka Ishmaeli anotodzikwa so. Sezvakanzi Moses ibva pano handingaende newe. Iwe unogara naShe. Ishe anototi uyai kwandiri. Garai mandiri ndigogara mamuri. Tarirai ndinogogodza ndiri pamusuo. Anovhura musuo wake ndinopinda maari, ndogara maari. Ndodya naye, iye odya neni. The Lord lives inside you. The Lord has not abandoned you. But the Lord abandoned Moses. The Lord abandoned the law. Lift up your hand. Father, we thank you for the glory. We have been allowed to see and behold into the glory of your face. We are transformed to the very image. Moses akakumbira kukuonai. Hamuna kumutendera. Kune vanhu vaviri, kune vazhinji vamakanzi munotaurirai kwavari nemufananidzo. Kozoita vasanangurwa venyu vamakati ini ndinotaura kwamuri. Ndichikupai nekuti makapiwa kunzwisisa zvakavanzika zveusha hwaMwari. Isu takamira pano tiri kuona kubwinya kwenyu, takamira pachionioni, takamira pamira. Tinokutendai. Hatina kuzvitsvaga, hatina zvatakakuitirai. Makafadzwa nazvo kuti mutiratidze chakavanzika ichi. Kunzwai nekusingaperi. Hakuna munhu akamboona chiso chenyu. Asi vasanangurwa venyu vamakaita zvisikwa zvitsva, vamakati kune vakamugamuchira, wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Ivavo vanotenda kuzita rake, vasina kuberekwa nenyama kana neropa kana kuberekwa nekuda kwemunhu, asi vakaberekwa naMwari. Chakaberekwa nenyama inyama, uye chakaberekwa nemweya. Makatiita vemweya, ndosaka makatitendera kuona kubwinya kwenyu. Asi murayiro nevakanga vari mauri makavanyima. Takasimudza maoko kuti tikutendei. Hatina chatingagone kukuitirai.
munoshandisa Jesu kudzwaina kusingaperi. Amen. Ombera Kristu maoko. Wonderful, wonderful. Wonderful, wonderful. Hallelujah. Tora nzvimbo yako.